inga wane ndikuita rudo wangu panodiwa mari panodiwa chikafu zvese ndiri kutenga zvese ndiri kutenga pasina ini nhawida yanga isina kusvika apa yaingomutsitsira baba pari kudiwa mari chikafu munzira ndotenga hapana chimbiso changamboenda nemurume akakarohwa uye aripo ndofamba zvinomufadza ini kurwa kwandireitiwa nodai rwadziwa dai ona kuti amai vangu ndikuvarovesa ainzwa sisi wake akatorohwa abva kunorohwa ipapa pachiitiko ichochi ichi chaitika chisina kana 3 days akabva apiwa dhora nemukoma womurume mukoma womurume akauya kubva kudhaundeo amene mhosva dzake dzakaparambira kudhaundeo rebhasikoro parefu dhaundeo bva dhaundeo rebhasikoro amene makamboishanyauri kuti dhaundeo arari nebhasikoro kuuya kuno auya kuno nebhasikoro ari kurarama ari muno achingoita uno mari chabva aenda pavana vangu vanga vari 2 nemukoma wake mukoma munhu abati bamunini hamusi kubika nhasi maiguresi zvikanzi hatina muriwo hamuna muriwo zvikanzi zvikanzi ndipeiwo kadhora ndipo bamunini ndirotenga sabamunini nahama inini ndirotenga murotidye zvikanzi handina dhora murume wako yachipinda adai naye guresi daikupana mukoma uyu mwana wemukoma wacho abati ndinaro dhora oimaiguru dhora iroro amupa vakanotenga muriwo vakabika vakadya akazomuka amene kuti zviriko here kuma5 papera 3 days akuchimuenda kuma5 akokuze usiku kuti ndoda kuti tirarane tiite bonde tese nedhora randakakupa imaiguresi ndoda kutsiwa dhora rangu. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kukuchingamidza kwatikuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguchi akukutendai netsigiresi yamuri kutipa tukona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare sekuziva kwenyu mukaona Zim News yabuda moziva kuti aiwa pane nyaya dzinosuvisa nyaya dzinotyisa nyaya dzekuti mukanzwa vazhinji venyu munoti yevo vatanga vatori venhau asi inyaya dzinenge dzichiitika kumativi mana kwamugere ikoko zvichida dzimwe dzacho dziri kutoitika munzvimbo yenyu asi musingazive dzimwe dzacho dziri kuitikawo kumabhuku ari pedyo nemi asi musingazive muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yemvurwi uko kwachief makope kwatati aiwa rikatimboshanyirawo mhuri yati aiwa imbouyayo munzwe chitiko chinotyisa chakaitika mufamily medu chemwana ane 3 months watakaviga masvondo 2 apfuura asi hama dzemurume kana kuti vanatezvara nana amweni vakazoenda neng'anga paguva remwana vakanofukunura vakati tinoda kutangidza kufushira mwana kuti arare zvakanaka amuke aende kunorwisa kune munhu akamuraya rikatinzwe titaure namama tinyatsonzwisisawo kuna amai kuti nyaya dzese idzi padzaitika ivo vamukurungai vakanga vari kupi uye ndezvipi zvakuitika kana kuti zvakukanganisika magariro avo semhuri kubva pavigwa mwana uyu. Mama, mungandisanangurire kuti muzukuru azosvika pakufukurwa afe akarwara here muzukuru chii chakanyatsoitika kuti zosvike patiri nhasi? Ini ndinovimba kuti muzukuru wangu haana kurwara nokuti ndaitarisira kuti achanga achizorwarawo ndichitokwanisa kuenda naye muchipatara kunomurapisa kuna nachiremba kana zvaramba zvokuna nachiremba ndaizotarisa kuti Mwari vanotora zvavo but handina kuona urwere hwaakarwara ini ndakangodzwa ari mangwanani namukurungai wangu achinditi mwana arara achichema saka muroora ndinoarara kumba uko asi mangwanani ano mwana afuma zviri right mama wake okumba uko anowashashi wangu ataenda kumadhaga saka ndavati right kanguva iyoyo ndakaramba ndiri pabasa ndobva ndashanda kusvika basa ndakumuka nguva dzekumanheru kuma7 ndopa ndakati chiregai ndirotsvaga kune muzukuru ndione kuti muzukuru asei ndichisvikako ndakaona musikana werusi anoamai vemwana vachikuya mapiritsi avo achiti wabva kumunamato asi mwana chakandinetsa nguva ndichipinda mumba rusi yanga chingoti mwana ndiwo mafemiri ari kuita abatikana neflu ndakaona mwana achinofema zvakaraudzira zvezvezvo kuratidza kuti mwana ari kuzarirwa ari kufema fasta saka ndati chii chiri kukonzera kudai so kuti mwana adai zvikanzi iflu ndandati hakuna flu yakadai ko amwene wako anoambomuona here mwana zvikanzi vamuona ndati ko vati kudii zvikanzi panguva yavamuona mwana angasita adai sezvamuri kuona izvi mwana wangu anga atori right watomuona mama wachibva nekunoku vakatoti mwana haana yetu
yete mwana yadonha ndikatopinda kuti yete mwana yapinda mubhatyi remwana ndobva atotora yeti ndobva atopfekedza mwana saka panguva yapfekedza mwana mama iso izvozvi kutaura kwamuri kuita kuti mwana uyu aakufema zvakaraudzira ndiona paaenda iwo hapana kuita 30 minutes mwana abva atotanga kufemera padenga sezvaari kuita izvozvi kufema zvakakasikira saka ndati aho saka rusi angada pakumanikidzira kuti achinje mwana nepwene ndavati usakwanise kumuchinja ndipe mwana ndiende naye mwana arwarisa saka nguva iyo chokwadi takasimudzana nemwana wangu abvasiya kupa mwana mapiritsi tikabva taenda kunotsvaga kuna mukurungai wangu tichisvika mukurungai wangu akapinda kuti ndokwandabva ikoko ko mwana achazosvika sei kudai so mwana wandatoona ndati ashuwa chitarisai mone mwana zvaaita panguva iyo hapana munhu akagara pasi takatakurana tese tiri 4 tikabva taenda kumunamato ini nemurume wangu amukurungai nemurume wavo nalucia wechi5 tikabva taenda kumunamato kumadzibaba tabva taenda ikoko mwana abva asvika abva toshanda madzibaba akatokanuka kuti mwana abva kuno kanga asina kudai kochiitaitika kwangoeresa mwana takabva tadzoka hapana kana chenji yatakaona kumwana tapiwa minamato yatapiwa ikoko tauya kumba mukurungai wangu akatanga kufona vachifonera anoabatsira mazuva ese pamba pauno kuti abi yangu vanowanza kuita zveching'anga ndozvavanoimbaona zvakatanga kufona kuguruve kung'anga yawe ikokoko vachimudza kuti kunoko mwana abatikana mwana arwara saka ndaikumbira kuti mangwanani chaiyo 7 dzaizokwana ndasvika ikoko kuguruve vachitaura pafoni zvikanzoraiti munoita kuti muchimuene mwana asi ng'anga iyi yanga isina mazuva yabva kunoka inga ingwana mazita 3 mazuva 4 ichienda kuguruve asi akasiya mwana kunoka ari raiti achishandira achinzi pamba paamai avo saka tadaro shuwa takarara muimba imwe chete tichiti tibatsire mwana wedu mwana noti mwana anga achingochema usiku hwese kunze kwakunoedza kuma5 mwana ndobva aparara mwana nofamba mukurungai wangu wakatanga kutsvaga futi foni vachifonera futi ng'anga iyoyo vachizivisa kuti mwana kunoko aparara hamana ishamwari ng'anga yakapinda kuti handina mari yekuti ndiwe ikoko vaida kuti hanze mwana paanonovigwa aende mwana akagadzirwa kuti hanze mwana uyu amuke aende kumunhu amuuraya kana ari munhu adzosere mwana vaite go back to sender saka ng'anga yakabva yapinda kuti handina mari imi uchingokwanisai kunoviga chii mwana kana maviga mwana ini ndichauya ikoko saka ndo chivimbo changa chiripo ipapo saka mukurungai vangu ava shuwa takaramba chitambudzika nemwana mwana haana kukwanisa kutonhora mwiri wake wairatidza kakupisa kuti mwana achiri kudziya mwiri saka tinote pachiwano chedu tinoti mwana kana atonhora miri apinda chando ndopatinogutsika kuti mwana aparara kana achiri kudziya mwiri mwana tinenge tichiti hasita aparara asi mwana anga asisaje kana kufema asaize kufema mwana anga asaradze kuti akufema pakapasisina kufema asi taingonzwa kuti mwana ari kupisa mwiri wake saka mukurungu wangu ndopakazoya vamwe kuti komanje munoita sei apa dzangu adzokumanheri kuno mwana aifanira noradzikwa nokuti mwana mudiki kumanheri kunoko saka nguva iyoyo ndopatika mukurungu wangu bati hapanawo here vanoziva kana mapostori chichi vauye kana kuti zvingave zvinhu vahuke zvinhu izvi kuti mwana tiedze kubatsira mwana kuti mamwe mwana angamuke chokwadi papa nguva iyoyo pakashaika muhuki vahuki vese zvapasina kuti vanomutsa munhu kubva kuvafi takazvikundika svika wakazoya madzimai akati ichandokwanisa kuita igo back to sender chete ndozvandokwanisa kuita munhu aita izvi sokundidana kwaamaita kuti ndiyo ndozokubatsirai ndinozvigona asi mangwana musazochema neni madzimai vakaramba akabvunza katatu kana vachivisimbisa mukurungu yangu kuti aiwa ndarwadziwa ndinoda kuti mwana iyeyu kana akatofamba ane munhu kana kuti aita sei munhu iyeye azive kunyika izive kuti mwana uyu ndozvaaitwa vasaje vana vasiri vavo vachishingisa kuna madzimai svika madzimai akati oraiti ini chandokwanisa kushanda nacho ibakatwa but bakatwa iroro ndicharinamata naro ndichangoriyeresa katatu ndikariyeresa katatu muzita renyu baba neremwanakomana mweya mutsvene amen ndobva vatsumudza bakata ravo katatu ndobva apachi kuna amai vemunhu anova ndiye lucia chadereka nemurume wake dinara sandikonda ndiye muridzi wemwana uyu ndo vakatambidzwa bakatwa iri amai vemwana ndobva ndichiuyai pamachira emwana mutaure shuviro yenyu pamwana wenyu muchitambidza mwana webakatwa mumaoko mwana achaputirwa nebakatwa rake akabata pamaoko ipapa vavati oraiti saka vana vacho vanova vakaita saizvozvo mwana uyu varevera saizvozvo bvarepwa nasahwira mwana uyu ndobva atodzwa sahwira namadzimai kuti hapasina kugesa mwana kwamuchaita kana zvimwe zvinhu zvamuchabata futi pamiri wemwana nokuti muri kuti mwana acharara futi munomo apa kwadoka saka ini ndaakuchidzokera kumba kwangu mwana acharara akadaro mangwana kuseni sahwira uchatsumudza mwana kunoradzika mwana sezvaari izvozvi hapana kubata kwauchaita pamwana uzvo kanzi oraiti saka sahwira akateedzera saizvozvo
mangwanani chokwadi takarara tine mwana wedu usiku. Amukurungu wangu achitanza kumira mukoma wavo anova dangwe remumba mavo raibva kuDhowndale nanzvadzi kusikana yemurumukwasha wangu achitanza vasita vaona mwana havamuzive. Saka hazvite tonoradzika mwana ivava vasati vasvika. Chokwadi vanhu vakadokerwa vakazosvika vanhu kuma7 ranga rava zuva rechipiri romwana kuti arare mumba. Mwana ndobva arara zuva iroro. Mangwanani kuma5 shuwa takafuma takatakura mwana tikaenda kunoradzika mwana tiri pamwe chete veukama hama dzaamai ini ndaivepo muchaneta shereni ndichikutawo mwana wangu. Amukurungai vangu Airini Karima aivepo ndiye amukurungai vangu nemukoma wavo kuDhowndale nevamwe hama neshamwari dzakatakarara nadzo nasahwira vedu tichienda kumarinda emwana. Svika takasvika kumarinda emwana amukurungai vangu vakanotema pachiti panorara muzukuru vavo ndo vakakava badza. Sahwira ndobva aita basa rake ndobva achera Sahwira aitobvunza pakwana here apa rinda remwana isu tichimutaridza mukurungu wangu achitaura kuti hehe zvakwana ndoita sei vachimutuwedzera aita so Sahwira achibvunza kusvika Sahwira akasvika kuradzika mwana. Aradzika mwana achiudzwa zvokuita apedza paye Sahwira ndobva afushira. Chokwadi takauya pasina chakaitika tiri parunyararo tiri pamwe chete kusvika takauya kunokumba svika ndakazoendawo kubasa. Ndaenda kubasa ndasiya mwana wangu paane vhiki ne5 days vasvondo ne5 days taakuenda ku2 weeks ndo pakauya amai ava vang'anga vekuguruwe vainova vaifonerana navo. Hanzi amukurungai wangu wakata kuafonera saizvozvo achiti uyai kunoku zvinhu zvakandimanikadzika kunoku uyai kuno. Ng'anga yanzi ikaramba kuti handina mari vakati ndoita pay forward uyai ndikumirirei chimumvuru. Shuwa ng'anga yakauya vakaita pay forward amukurungai vangu ane chivimbiso chokuti ng'anga ngaisvike pamba pavo. Handizivi kuti chaivanetsa chii chavaimhanyidzana nazvo kuti vazosvika pachiitiko chokutora futi ng'anga nekuti ini patakaita zvinhu izvi havana kunge vanditaurira kuti patapiwa 4 days 5 days 6 days emadzimai paane chiitiko chakadai ndo chandiri kuona havana kunditaurira. Vakaramba vakanyarara kumba kwavo. Kusvika ng'anga yauya kusvika vakagara matare kumba kwavo vachiudzana kuti tinofanira kuenda kurinda kwekuye kuti tonofukunura chichi vana varume vavo semhuri yavo. Vabva vazoshedza mwana wangu akanga asipo panguva iyoyo. Shedzawo mwana wangu kuti auya kuno kumuroora ndo paakaenda kumba kubi kwamwene wake sezvo aibika pavo. Vaenda kumba kwamwene kwekuyo svika abva agara mama ndauya svika nzaiya imbogara ipapa vachimira kuti zuva rimborereka. Nguva dzakunodoka kuma5 dzekumazuva rodoka ndo paakasimudzana neng'anga svika nzi handei nemuroora wavo mukuru anovapedzisai mainesi makadzi wanzvadzi yavo aivepo ipapo. Iyi ng'anga iyi inonzi memory senemu ndo yandatadza kuziva kuti senemu yake akunzi yani ndakanenzwa nezuro tiri kudare zita iri anonzi memory asi ndokuguruwe. Ng'anga iyi ndobva vasimudzana vari 4 kudaro havana kuvanhu 2 ava mpesai mainesi ndianga asina kuziviswawo kuti tinova kuenda kumakuva naLucia chadereka havana kuziviswa. So vanhu vaviri avaiziva zvitsidzo zvavo kuti kunodai. Saka nzi chakanetsa Lucia vachibuda pakati pemusha atezvara noakarayire Crispin vanzi vakashedzera kuti ko masiya badza muri kuenda kunoiteiko musina badza dzokai mutore badza. Nofamwe Airini Karima ndiye amwene waRusi akabva adzoka kunotora chibadza ndobva vaenda vakaenda neCity Road yatakaenda nayo kumarinda ikoko ndobva vaenda kumarinda ikoko kunodaiwo wakona vari kutosvika parinda remwana. Vasvika paye hanzi obva vanzi uyai tigare panapa ndopamakaisa mwana mvanzi zvikanzi ko sei musina kuisa chikwangwani chinoreva kuti panapa ndopamukaisa mwana wenyu ko zvikazonetsa mangwana munozoziva sei kana kusunga kana uswa kana kuisa muti mumwe wamakanyora kuti iyi ndo chisaini yenyu iyi kuti pamakadira mwana sei makangoiga mwana hanzi vaibva kuti hatina chataifunga ipapo. Saka panguva iyoyo hanzi vakasunga tsanga dzavakasunga kuita tsama yetsanga kudai noti murikowa vabva vasunga tsanga ndiwo maki yavakadira ipapo kuti vasitadza kuti mwana atadira pano. Saka ndobva vagara parinda remwana. Ng'anga iyi hanzi yakatanga kutaura nemhepo yemwana vari parinda ipapo vachikumbira kune mwana uyu vati ano mwana angu ndinova ndauya pano pandakakudira pano parinda rako ndauya namai vako ndauya nambuya vako inini ndini Sahwira vako ano. Saka ndinova ndauya kuti ndikuvhure pawakarara apa ndokuti kuradzikwa kwawakaitwa hakusiriko. Ndinova ndauya kuti ndikugadzirise kuti urare zvakanaka maradzikirwo aya wakaitwa aya haasi. Saka ndoda kukuvhura pano usati rwise kana kumukira amai vako kana kumukira mbuya vako ndinokumbira kuti utitendere tikuvhure. Saka panguva iyo pawakapedza kutaura zvakadaro
ndopavakatsimudza mwana wangu Lucia kunomuisawo parutivi panzira panova pandakamusiya ndichiti haufanirwi kuona kuigwa kwemwana, ndo zvatoita pachivanhu chedu. Ndova ndakamusiya panzira, iwo bva muti chienda unogara apo panzira pavanga wakagara, munoti tivhure mwana uye aripo pana panoshungurudzika, ngaaenda anogara panzira apo. Saka Lucia paakanogara panzira ipapa pasine NeMaziso pane rinda remwana paionekwa kuti ava vari parinda remwana vari kuita zvakadai. Nguva iyoyo hanzi vakatanga kufukunura gogo ava vekuguru ava nebadza, vabva vafukunura nebadza. Ndobva nguva iyoyo pavakaona kuti vaona machira emwana vapedyo, hanzi ndobva vanzi siyai badza chifukunurai nemaoko. Nguva iyoyo hanzi pavakashedza pedzisai mainesi anova mukadzi wahanzvadzi yacho Karima, ndobva hanzi uyai tibatsirane nagogo ava memori. Ndobva vafukura vari vaviri vachishandisa maoko vachifukura kusvika vakabata pamutumbi wemwana. Hanzi wabata pamutumbi wemwana paipa ndipo vakataura mwana haana kuigwa zvakanaka uyu. Nguva iyoyo Irene uyu Karima uyu hanzi akanoenda muhembe yen'anga, anga akapfeka hanzi mujiza wake murefu asi wanga une homwe dzedze. Saka muhomwe momo hanzi ndomava mune mushonga vanga wakadira, asi mushonga uyu hanzi wanga wakaputurwa tumasoft pocket utu tunoisirwa kana matemba kana mabhanzi utu, hanzi ndomava mune mushonga wacho imomo. Asi mwana wangu haana kuona kuti mushonga uyu wakanga uri weruvara rwupi, haana kuona. Saka ngora gogo wake ano amweni wacho achinobvisa muhomwe yagogo aho. Nguva iyoyo ndopaakatora magovhesi andokupa gogo akupfekedza gogo magovhesi kuti vagone kubata umu muguva umu. Saka nzi gogo ava vakanobata chokwadi muguva memwana vakapindura mwana. Handizivi kumupindura kwacho kuti vakamurayisa nerutivi rwupi. Mwana uyu vamupindura kudaro, hanzi vakatora mishonga yavo vakadira kutsoka kwemwana, vakatora mwe vakadira kumusoro kwemwana, vakadira mativi ose emwana, 4 mativi ose vakamukomberedza nemishonga. Mwana ndobva aenda pakati, ndobva vapedza kuitika chiitiko ichocho, ndobva vavhara rinda remwana. Vavhara kudaro parinda remwana ndopavakati Lucia chiuya pano. Mwana wangu ndobva aenda parinda pai. N'anga yanzi yakanga ine jira reyero kumasove, tinoti rerinhundurwa kumasove. Ndobva aenda pai parinda remwana, n'anga yakanokanda jira pachuru chemwana pai. Ndobva amuti chidhonza jira iri, ndobva adhonza Lucia uye nen'anga achidhonzera nejira riya achibuda vachienda kunze vachitora nzira yekuya kunokumba. Vakangoti fambei apo nepapo, hanzi n'anga yabva yati chicheuka kumashure, kureva kumashure kumarinda kwemwana kwaabva kwekuyoko. Lucia ndobva acheukira kumarinda ikoko. Saka ndobva wafamba naye kuya kumba. Lucia ndokumaudziro yakandiita sini takandinetsa ndakatanga kubvunza newe Lucia, kucheukira kumarinda emwana pachivanhu chedu achitendere ichocho, zvichireva kuti mwana wako pakuti cheukira watakurana naye ndiwe. Nokuti dai wangasada kuti ucheuwewe hautenderwi ukatoradzika mwana kuti ucheukire ikoko kurinda ikoko, unozocheukira waamumba watotendera mumba kurasisa mwana uyu. Saka iwewe unouya uko usina kucheuka, inga nepakutanga saviraka kuti haucheuki haudii, wakafamba kunosvika kumba, tinova ukazocheukira taakumba. Kwaapa anova kuti fambe apo nepapa kuti chicheuka, vanga vachiedza kuti kudii. Zvikanzi handizive mama uchiitiko chacho ndo chaitika futi kumakuva. Ndikati vazokupa chii chavakuchenura nacho kuti iwe unova waenda kumakuva. Zvikanzi hapana chavandipa. Ndikati ko jira reyero, zvikanzi jira reyero rina gogo n'anga ndiwo vanaro jira reyero wakatenda naro kuguruwe. Ndikati ho, zvikanzi ko murume wako, zvikanzi murume wangu haana kuendeswa kumakuva ikoko, ndaenda ndiri ndini chete. Ndo chiitiko chakaitika kunoko chokwadi kusvika payasvika nhasi, ndo mazuviri andinoita. Okay mama, tinoziva kuti munhu kana achiri kudziya miri sezvamataura kuti mwana akanga achidziya miri, zvinoreva kuti akanga ari kutoti akanga afa but akanga asati anyatsofa. Zvichireva here zvokuti semhuri makangoti ayo regai tinoviga mwana, kana kuti sekutendera kwakaita mbuya varidzi vemwana kuti regai tinoviga mwana, akanga achiri mpenyu? Mwana uyu akazotonhora papai razuva raakunorereka mushure mokuti madzimai vazouya, mwana ndopaakatonhora mwiri wake kuratidza kuti mwana zvechokwadi afa. Ndosaka madzimai vakazoti ini chiitiko chandinetsa ichi, zvamanditendera imi zvamandidana imi kuti ndidzosere aita izvi kumwana, noti mwana atofa uyu, ende zvechokwadi mwana anga atonhora mwiri wake. Shuwa madzimai ndopavakakwanisa kushanda nebakatwa. Bakatwa vachiti ambuya wemunhu andarwadziwa, ndoda kuti mwana wangu aende kunorwisa kumunhu amuita chiitiko ichi, noni ndakatarisira pamwana wangu. Chokwadi madzimai ndopavakanamata nebakatwa iri, vakatambidza handione bakatwa kuti ndine zvarakaiswa kana chii, hapana, nokuti ndaivepo ende ruzhinji raivepo mumba imomo, hapana munhu akamboburitswa mumba imomo, madzimai akangozviita pajekerere. Ndobva vatora bakatwa iri, ndobva vatambidza kuna Lucia nemurume vake, vakati chiendai pamachira emwana motaura imimi shuwiro yenyu yamuda kuti mwana wenyu anga achizoita shuwiro iyi,
chokwadi ndipo pavakataurira mai nababa vemwana svika vakatambidza mwana kusvika takanondoradzika mwana tandoradzika mwana mashure mazuva mashoma ndo pakazoitawo chiitiko chamukurungai vangu vakutsvaga ng'anga yavo akunofukunura. Saka ini nepfungwa dzangu nemaonero angu nemaziviro yangu nepari zvinoso nokugara kwese kwandiri kuenda ndakungoti saka Mwari akazviratidza vega mebwi ndiwo vanhu vakaita chiitiko inoti havana kuzokwanisa inini kunditorawo kuti vandiudze ushingi hwavo wanga uri hwei wokuzoenda kumakuva kunofukunura futi mwana vatanga takaradzika vachireva nhema kuti mwana takasina kuradzika zvakanaka but vakoma vano vava vakuru nevamwe vanga vatoripo ipapo Sawira haana kuzviita yega ende 2 vakabva vasiya Sawira bapo ndopakandibata kuti kosavira vazomunzvenga sei kuda kuti shuwa vane chiitiko chavaiona chinova chainetsa maybe mwana yanga akwadzokerera mbuya wemunhu ipapo pfungwa idzodzo shuwa dzinotibata ndokwanisa kutopa pfungwa ipapo nokuti sei vakazonzvenga inini vakanzvenga Sawira vakatakurana nemwana wangu anova asina chaanoziva nen'anga yavo vakaenda kunoita chiitiko ichi yanzi yakanga iri secret vanga vasaida kuti secret ibude vakatovimbisa kumwana wangu zvoti nhau ipa yakatanga kuzobuda vakatora kutopopota nanhasi vari kurwadziwa kuti nhau yakabudirei payabuda nhau iyi ndakavanzwa inini ndichibva kubasa vachipopota pamba pavo vachiudza mwana wangu kuti iwewe nhau iyi yapfararira ndiwo wabudisa nhau iyi waifanira kunge wakanyarara nenhau iyi saka sokubuda kwayaita nhau iyi itoda kuti nhau iyi tiirambe iwewe ndichakutengera chistovhu ine wevheni ndichakutengera kitchen unit iwewe ndongo waramba nhau iyi unofanira kuiramba nhau iyi noti nhau iyi hombe iwewe unotaura kuti aiwa takaenda chokwadi kumakuwa but vakanofukunura huswa hwemwana wanga takavhara hunyoro noti tikawiga mwana totora huswa mushoma tovhara pakuti pasarowe nezuva saka iwe ndozvavakatoti uchitaura iwe kuti takanobvisa huswa chete usataure zvakawanda tabva taisachiri tabva tarovera hoko dzedu pamusoro perinda remwana takuvhura asi mwana wangu akanga andiudza kudhara nevanhu vamwe vaakanga audza kuti takanofukunura vachiti vakupindura achi mwana anga asina kuigwa zvakanaka saka ipapo ndopandova kuti panga pane ushereketo wanga uri secret unova wanga asingafanira kuti ubude. Okay, ndinoziva kuti mwana anowanzovigwa murwizi anenge ari mwana mucheche. Mwana uyu anga ane makore mangani? Mwana uyu anga asisati aita makore anga nemwedzi 3 yekuberekwa 3 months. Saka 3 months ndiaenda kunopindurwa muguva achifukurwa kuti aende kunorwiza ega? Ndizvozvo chaizvo. Tinoziva kuti mama mudunhu matigere munomo kuno kumvurwi kunoko toziva kuti tinenge tine chifu vanenge vakatigaita kunoku hakuswa chifu makopere kunoku kunotongwa chokwadi nachifu makope anoashumba nechinanga ndiyo mhonduro yedu yekunoku. Chifu makope vanzwa kuti mudunhu mavo mune mhuri yaenda kunofukunyura mwana vakamupindura vakamuisa mishonga vakatenderedza zvavakaita izvozvo vakaunza zvakare n'anga mudunhu mavo vasingazivi vakati kudii mati maenda kudare here kuti changamire vanopawo mutongo panhau yakaityisa kudai? Ichokwadi chifu makope takanga taenda kudare nhau iyi yakatongwa nesande musi wa29 iwo uyu nezuro ndomanga tiri mudare chifu wedu vakatokanukawo nazvo izvozvo vakatotora kutya nanhasi chiitiko cho chiri kuvanetsa pakati pemwoyo wavo makanserazi ose vakatotorawo kutya nemasabhuku vakatya nechiitiko ichocho vanova vaikurukurawo kuti ndinova ndakura kusvika panguva naino handisati ndambozvinzwa ndinozvinzwa hangu kuti zvaitika pamaredhio zvachibva ndinenge ndisingagutsikane kuti kutori nemunhu anoda kunofukunura mwana sechiitiko chandaita chinokuti vanhu ava vakanga vachitodaira mhosva dzavo pamberi pachifi vachiti chokwadi takanofukunura kuri kurwadziwa saka chifi ava vanova vakarwadziwa chokwadi kusvika vakavapa mutongo vavo wavaifungidzira kuti uyu ndokwandinokwanisa kutonga nawo saka vanhu ava vakatongwa nezuro chifi vakavamisikidza kuti vanoda mombe 3 dzinotsika kana kuti pamombe imwe chete 400 US ndiyo mari yavakachajwa. Airini Karima ndiyo mari yavakachajwa. N'anga iyi Memory akachajwa kuti anoda tumbudzi nokuti n'anga iyi yakatorwa pamba apa isina kuziva yakanoshandiswa mabasa nokuda kwevanhu ava nokuti varidzi vemusha ndivo vakazvitendera kuti vaende kunofukunura izvi saka n'anga yanzi yakarerutsirwa nokuti n'anga haina kuya yega kuti tiende kunofukunura asi varidzi vemunhu ndivo vanova vakarwadziwa kuti vaende kunosvika pakufukunura. Ichokwadi mambo akavatonga saizvozvo tapedza kutonga saizvozvo vakafonera mapurisa vachinzi pane nhau imwe yaifanira kunge yakamirirwa nemapurisa kuti mwana aida kunotorwa tsamba rokuti mwana aparara rinoratidza kuti mwana aparara richibva nekumapurisa richibva kuchipatara saka ivo vanova vakangozviitawo kuti aiwa toda kuzviitawo isusu vana chiremba toda kuzviita nasadunhu saka vakabva vazosiyiwawo maruoko remapurisa saka kutaura kwandiri kuita vakavharirwa variko tiri kumira musi wekoti. Okay mama
Tinoziva kuti sekutaura kwamaita imi mukati ng'anga yakatoita kubva kuguruve kuuya kunoko. Makanga mambogara pasi here namukurungai wenyu mambotaurana kuti aiwa kana zvekumapostori kana kuti zvekumasowe kwenyu imimi zvaramba isusu kwedu kwana baba tinoita zveng'anga? Ipapo ndine urombo napo havana kudzoka kuya kuzonditaurira. Patakangobva panhu hamwe ipapo mumwe nomwe anga akungoita zvake. Vakangotorawo ng'anga yavo pachezvavo kumba kwavo handizoti chii chaiitika. Ipapo ndo panotora kurinetsa kuti maybe vane zvavaiona. Saka vakangosimbisa ndokuti ng'anga yakatomboramba kuti haina mari. Kusvika iyo vakati mari ndinoitsvaga ndinokuita pay forward mumvuri iwe kwira uuye. Kusvika chokwadi ng'anga yakasvika pambapa. Kusvika vakaenda kumakuva isi tisingazvizive. Tinova takatopatsanurana iyi mhuri yanga yakutoita zvavo kwababa. Isusu kwaamai hatina chataiziva. Pasinawo mwana anowanda yakazondiudza hataiziva kuti mwana wedu ndiwo chiitiko chaitika. Nokuti yakanga iri secret. Nanhasi izvozvo pakati pomwoyo wavo ari kurwadziwa kuti muroora wangu anova ndeyabudisa nhau iyi ndafumurwa mukati menharaunda. Ndinova ndabva chimiro mukati menharaunda. Muroora wangu aramba kutsipikika. Saka izvozvi pamwoyo pavo pari kuvarwadza nemhuri yese tatotora kuvengana kuti asungisa mai vangu. Asi ukama wenyu wanga wakamira sei musukuru kana kuti mwana wenyu asati ataura nhau iyi musukuru asati afa? Maidyidzana sei? Kudyidzana kwagara kuchinetsa. Tinosvika imwe nguva nokuti kuti tidyidzane vana ndonge vachigarisana zvakanaka. Vana vedu ava ndo vanobatanidza ukama. Imba yemwana wangu yanga ingoriwo imba imwe iyeye kungoto mwana wangu ndiari kuda murume. Zvemba handaiona noti misi nenguva daily kurohwa chete. Daily kurohwa chete. Misi nenguva vaigara achingorohwa. Saka painetsa kuti yanane zvokuti kana kutsikidzana pamusuwo tasingatsikidzane. Mumwe nomwe aita zvake kusvika mwana wangu azomupomera mhosva yekuti avatuka amwene. Ane nhumbu iyoyo mwana uyu yatosara masvondo mazuva matatu kuti ibarwe. Vakamupomera mhosva tandituka ngaabve pano. Kusvika akabva vachitandatsa mwana wangu nechisimba. Kuburikidza nemwana wavo, mwana wabva amubvisa tanzi imboenda kumadhaga. Mwana wabva aenda kumadhaga vhasara adzinga mwana wangu. Abva tichienda kwamama wako nokuti wandituka ndikwanise kukupepa. Nofama wakauya nemwana wangu ari ambuya vemunhu vaipedzisai mainesi. Ndiyo vaakatuma meguru avo. Mukadzi wanzvadziya kuti enda unoti mwana wavo ngaaende kumba kwaabereki vake. Saka chokwadi akauya mwana achizotaura saizvozvo. Ini zvakandiomera kuti nditambire mwana wangu. Ndikabvunza veukama vakati kwete mwana ngaadzokere chikumurume wake. Shuwa ndakakwanisa kuti mwana ngaadzokere kumurume wake munomuchengeta nokuti nhumbu iyi ndikuona ngechimwaka yaene yakwana. Tozotaura nemwana kana abara mwana wake nokuti ona iko zviro zvimwana yakaenda kuchipatara anga abatwa BP anga akuda kubatwa kuchipatara akatotiza kuchipatara akatobatiwa asanzi akabuda nekutiza kuchipatara BP yoyoyo achitya kuti anogona kungoitwa operation ndobva auya kumba mwana ndokutaura ndabatwa kuchipatara neBP. Saka mwana uyu ndati tozomutonga muche kana abatsirwa toziva kuti mhaka yaakutukira imi mamwene inenge iri mhaka ipi kuda pamwe inhumbu yamakavengana nayo. Ndakandiri kusaidhi kwavo ipapo ndichiedza kuvanyaradza asi ini ndakaona kuti inhema dzavo kutukwa nemwana havana vagara vakangodaro. Saka nguva iyoyo vakabva vanditi handikwanise kuti nditambire mwana wenyu hazviite ini musandimanikidze nditambire mwana torai mwana wenyu noti mwana wenyu andituka. Ndikati zvikanzi ndasaka ndirokumbirawo bhegi rake rinova bhegi rake repreparation mondipa nokuti mwana chero nguva anogona kungorwara. Zvikanzi handikwanise kukupa ibhegi imimi kana arwara mwana uyu muchanditsvaga muri ndimi kuti monditsvaga nyangwe ndiri kubasa nyangwe ndiri papi ndopandichakupa ibhegi ipapo rokuti munhu aende kuchipatara. Saka zvinova zvinhu zvakandiremera kuti ko ivo vanoenda kubasa nhumbu inosara yodzimba mwana uyu kusvika aenda kuchipatara ivo vanoita sei ende zveshuwa nhumbu yakabva yarwadza ivo vasipo vari kubasa. Shuwa ndakasvika kutakura mwana wangu pana ndichibva nekubasa handaikwanisa kuvatsvaga nokuti ndandai paemergency ndichida kuedza kubatsira munhu. Ndakasvika kutakura mwana ndikaenda naye kuchipatara asina kana kotoni kana spiriti zvayo anga asina kana chokubatisa kana mwana kana chimwe chete. Ndakanopiwa pachanzi ndopandakanopiwa ndobva ndapiwa pachanzi ikokoko nomwowo mudzimai anova shamwari yake zvokunobatisa mwana panguva iyoyo asi ulane mwana akanga asina. Ndobva ndatoenda kuchipatara nemwana wangu ndikanotenga zvese zvaidiwa kuchipatara ikoko ndikasvika ndikabhuka kuchipatara ikoko mwana wangu akatambirwa nemanesi. Ndova manesi akatanga kupopota kuti mwana kusvika 9 manzi munotugira mwana asina nachokubatisa asina nachaina chakanosvika kukotoni. Chokwadi ndakabvuma zvangu kutuka asi ndakataura chokwadi kuti inini handisiri ndi muridzi wenhumbu iyi aripo anova bhegi rina amweni wacho zvikanzi ko hunhu hwayo kuti amweni anochengeta bhegi. Saka amweni vakatozouya nekahendibhegi kako $3 handingati bhegi ranga risina kana kotoni ranga risina na spirit
ndoka vakauya nako kabhegi kavo kahendibhegi ke$3 vachiti ndauya nepreparation bucket inoona idiwa kuchipatara kanine dish panga pasina kotoni panga pasina. Ini ndichisvika muchipatara ndasiya mwana ari pamubhedha hapana kana kuita nguva ndofa ndakangoenda kunotenga kumashopu 30 minutes dzandakaenda kutenga kumashopu kuno kumwana akatosara atobara mwana wake ndobva atorepwa nehembe dzanga ndapuhwawo nevanhu idzodzo idzo ndo dzakabatsira mwana. Vachisvika amwene wake vakamona mwana achitotakurwa nanesi achitoenda kunoratidzika amai vacho pamubhedha kuti apa ndo pamubhedha pamumbozorora chine mwana. Amwene wacho ndopakasvika ini ndichisvikawo nebhaketi mwana akanga asina kana heti ende changa chiri chishamiso ende mwana aisiririsa zvaanga ari zvacho asina nachokubatisa sana chii. Manesi nofanguva vakatanga kutuka mama vemunhu anova amwene wacho Irene Karima kuti ko munozviitire munochengeterei bhegi remunhu vakati emergency. Iye ndi asina kutaura wakabvunza kuti pamutemo zviriko here kuti munosvitsa 9 months dzokubetsirwa kwemunhu imi munova makachengeta bhegi rake mairidi vakaramba kupataura havana kupa jekesa ipapo ndofama wakangosvika bva atora urani ndo yakabva apfekedza chimwana. Ini ndichitosvikawo nebhaketi nekotoni zvese zvaidiwa kuchipatara. Zvinhu zvangu zvandakatenga zvese panguva zvakaita $40 zvinhu izvozvo ndofama musikana akabva atanga kutaura kuti ndaane nzara ndaakuda pei nechikafu. Amwene wemunhu vakakwanisa kungobvisa dhora vachiti dhora iri mumutengere chidhiringi mumutengere mabhanzi ndofamba vanga ane musikana vaanga anaye vatinoti amai mavhurubudu. Amai mavhurubudu ndo vakaramba kuti kwete hazviite kuti mumutengere chidhiringi riri kutonhora munhu abva palebha kuda chikafu chakadziya madima amutengera sadza shuwa vakabvisa dhora iro ndobva wandipa havana kuita 30 minutes vari muchipatara vakabva vatobuda ndokutouya kumba ndichitarisa kuti vhiziti yemanheru tichapinda zvakare kuma6 paakasunuka dzanga dziri kuma1 dzemasikati. Amwene wemunhu wakati ndaakuenda kumba ndikati maakuenda kumba zvikanzi ndikati ko mwana handisati anyatsoona kuti mwana uyu utano hwakadii handitaitendera kupinda vhiziti yemanheru here tiri pamwe chete zvikanzi ini ndaakutenda kumba nekuti avati hamuna gumbezi muchipatara. Ndoda ndikasvika kumba vakomana vavo yechi negumbezi ndo kubuda kwavakaita ndobva waenda ndofambe ndakasara sho ndikatengera mwana wangu chikafu nguva dzemanheru ndikatsvaga kuti mwana wangu anodyei zvakare chikafu chemanheru amukurunga havana kukwanisa kudzoka shuwa ndakanotenga bed spread ndichiti mwana aite baby brangeti iroro kana azobuda muchipatara bed spread iroro refrisi manatenga riri hombe ndobva ndauya naro ndichiona kuti mwana haana chekufuga muchipatara muna magumbezi. Kusvika ndakapa mwana akabatsirika nechira ranga ririmo muchipatara akarara arimo muchipatara. Ndakazobva kuchipatara kuma7 dzemanheru ndichiuya kunokumba ndagutsikana kuti chokwadi mwana mutano ndichiuya kumba mangwanani ndakafuma ndikaenda kuchipatara. Amukurunga wangu haana kuenda kuchipatara vakafuma vakaenda kubasa kusvika ndakanobuda nemunhu ndikauya naye kunokumba. Ndauya naye kunokumba vakarara zuva iroro ndotokaya manheru havana kutsika kuti vazoona kuti mwana. Zuva rechitatu ndoro vakazouya kumazuva redoko kuti vauya kuzoona mwana chinova changa chiri chishamiso kwandiri kuti mwana wemwana komana kosei vasina kuita rudo rokuti vaende kunoona kuti murora adyei uyezve mwana arara sei havana kukwanisa kuenda papo rudo rwavo rakanga riri rushoma takatisina kubatana. Ko vana tete vandanzwa kuti vakatozouya panhamo vachitonzi aiwa ngatimirire vana tete hanzvadzi dzemurume dziri kubva kuhameno kwadziri kubva asi dzakanga dzaane 3 months mwana azvarwa dzisina kumboya kuzona mwana chii chaitika ipapo? Hongu vana tete ava vakauya zveshuwa tete i1 okudhaundeo handizivi kuti pa3 months apa vakanga vasina kufonera nawo here pachivanhu chavo kuti vazivisane kuti kune mwana. Zvinova zvakatondinetsa vakatozoona musi wowo mwana aparara semba yaigara ichinetsa. Ana tete akuya kwavakaita still ndinonzwa kuti mawiro yavakaita futi vanga vane chinangwa asi vakangozomanidzika nerufu nokuti amukurungu vanga vanobvisa shoko kuti mwana wangu asitaroora pese panonetsana vana vanotorashidza kuti mwana wangu asitaroora uchatoroora zvako mukadzi. Saka kuya kwakaita teta ngoti wakaya zveemergency hanzi vaifanirwa kaya nemukadzi wakanaye anova ndiye muroora wavo aanenge achida kuti hanzi azogarisana nemwana wavo. Saka ndine urombo kuti pakazoitika nhamo ndo chiitiko ichi kumamiriro achakazoita haana zokwanisa kuzoya nemukadzi uyu. Takatarisa mama nhau dzekuti kana mwana achinge afa kana kuti munhu mukuru chaiye akafa aine chigumbu kana kuti aita zvekuurayiwa zvichida nemushonga kana zvekungourayiwawo nemapanga kana mapfumo tozoti munhu iyeye haazorore murugare zvakanaka. Pane zvinotoitika mumba zvichida pabody viewing here muchiona vamwe vanogona kuti aiwa wedu aidikitira chitunha chedu chaidikitira vamwe vanoti aiwa chakaramba chakavhura muromo vamwe vanoti aiwa chedu chakamira mumvuri takatozosvika pakutombomira zuva rese kuti mumvuri uite se uparare. Mwanawo ndanzwa zvekupisa muviri chete ndizvo here zvega zvakaitika pamwana apa? Kwete asi zvoga zvakaitika pamwana apa anga ane chiratidzo chokuti maso ake aisvinura
Savira kana akatomuvhara maziso zvatoti kudzora maziso zvezvezvi mwana aingoita nguva pfupi akavhara pesa apa mwana aisvinura kuita nge mwana mupenyu. Maso ake muromo wake waitoshama zvekushama kwete kuzvokufungidzira aitoshama kutovhura muromo ndozvaaita izvo. Savira akatova muromo wemwana kuti apfunde mwana kuti mwana aparara avhare muromo. Ipapo pakatonetsa kana takaenda nomuradzika ambuya vemunhu vakatora kunetseka kuti tienda noradzika sei mwana akashama mwana akasvinura maziso haasi kuvhara toita sei. Ndofa ini ndakaudzawo Savira kuti ndinosimbonzwa vamwe torai kuda pamwe ivheserini monamira yakawanda kumaziso emwana kuti vheserini painononama ichabata chimaziso emwana kuti asasvinure. Asi vakazviita saizvo asi maziso emwana ndaiona kuti anga ane nharo chete pakuvhura chokwadi maziso akavhara zvishoma shoma asi aiona mwana aisvinura. Abva apedza izvozvo ndobva ndavati chitaurirai panhau yemuromo uyu kuti mwana avhare muromo mukumbirei mwana kungave chigumbu chingave chiimi ndemambuya vemunhu munokwanisa kutaura nemwana wenyu shamwari yenyu wonzwa toenda kunoradzika mwana akavhara muromo. Saka ambuya vemunhu vakati chokwadi pachivanhu chida zvitendero kuti mwana aende akashama chimuromo. Ambuya vemunhu chokwadi vakakumbira kune mwana kune muzukuru wavo vakataura mwana akangodzorera nguva iyoyo muromo wake achipedza kunotaurira muromo wake akabva adzoka zvakare kunoshama. Ashama zvakadaro kusvika ambuya vemunhu zvakavanetsa kusvika vakazoparura jira ravo rinokarati zambia kati mucheka upi wakanotora ambuya wemunhu kuti Savira aedze kuvhara pamuromo pemwana. Akaenda muromo pakavharwa pane jira akasunga ndobva asungira kugotsi kuti vanhu vasaende mwana akashama. Ndo chiitiko chakaitika ichokwadi. Saka semhuri hamuna kumbozombofambiro here chiitiko ichi chekuti mwana avego akashama ari kuvhura maziso ari kupisa muviri zvakare izvezvo afugurwa zvakare hamuna kuzombodzifambiro here nyaya dzacho zvichida izvezvi sezvamataroti ana mukurungai venyu vakasungwa nemukwasha wenyu hamuna kuzomboendawo here kokuti aiwa mukwasha ngatichifambire katinzwisise kuti ndechipi chivanhu chaida kuitwa pamuzukuru wedu. Ipapo samai vemunhu wemukadzi handina kuwana simba iroro. Nanhasi simba racho ndirorishayiwa nokuti hatisi pakubatana hatisi pakuita zvinhu zvedu tiri pamwe chete nokuti iko zvino zviwo mukwasha anotiwo kusaidhikwa anenge ari kudivi remwana achirwadziwa asi pakati pomwoyo wake pane bundu kuti amai vangu hanzi vari kunenedzerwa kuti amai vangu vakanofukunura uroyi. Saka hatisi kuchenesana ipapo. Saka kuti tigare semhuri kuti tifambe kuti tinzwe kuti chii chakaitika pamwana. Ipapo varidzi vemwana ndivo vanga vatanga kuda kufamba vega saizvo zvine n'anga dzavo. Saka havana kunge vandiudzawo kuti tinovada kuti tinzwire pamwe chete. Handizive maybe pamwe wakandibatawo pachiitiko ichocho nokuti kana dai takati semhuri taikwanisa kubatana tichiyanana tichiita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Sei vana vakazondinzvenga vachiita zvinhu zvavo vari vega. Ipapo ndopanga ndiri mubvunzo napo ipapo kuti saka zvichireva kuti mwana uyu nepfungwa dzavo ivo vanova vanofungiro pamwe pakati pomwoyo wavo kuti ininiwo ndaivepo nokuti dai zvinhu zvakazviri zvakajeka taikwanisa kugara pasi semhuri nemukwasha. Asi izvozvi mukwasha anoti rumwe rutivi anenge ari kusaidhi kwaamai vake rumwe rutivi anenge ari kusaidhi kwemwana wake. Saka pakajeka chaipo hapana. Asi dai ndanga ndiri ndini kutaura kuri kuitika kuti ndakaoneka kumakuwa ndichifukunura pamwe dai ndakatotemwa nemukwasha because mukwasha akuratidza kurwadziwa asi kuna amai vake haasi kugutsikana kuti chokwadi here amai vangu zvavanawa zvavakaita nokuti zvanyadzisa zvanobata mudzinza rekwavo. Ndazwa muchitaura imi mega mama muchiti mwana wangu patakaenda pekutanga kumakuva semhuri chinoradzika mwana makatomuchi usacheuke zvichireva kuti haafani kucheuka kuti mweya womwana uite sei umutevere. Asi pechipiri pavakazoenda nana mwene vake akacheuka. Imimi wose vabereki mwana akuudzai kuti ndakacheukiswa sevanhu vakuru mukatoziva kuti aiwa atoberekeswa mutumbi wemwana kana kuti mweya womwana ucharamba uchita sei uchimutevera. Pane here zvamakazoitawo sevabereki kuedza kutsipikawo kana kuti kugadzirisa chivanhu ichocho kuti chimire zvakanaka. Ipapo chokwadi kumakuwa kwaakaenda uko akanonzi kufamba apa anzi ngaacheuke. Saka inini pachiitiko ichi ndinova ndanga ndisati ndatsvaga kuti mwana ndingamubatsire sei nokuti nhau iyi kubva yatanga ndakanga ndisingagare pasi. Ndanga ndichingofambira nhau idzodzo kwamambo kumakansera kupi misi nenguva ndichingofamba. Asi apa ndine chivimbo chokuti ndichaedza nepandirokwanisa pandirigone kubatsirawo wanguwo mwana. Izvo kunofukunura izvi zvaa zvavo izvi vanonomirawo iwo semhuri yavo noti vavo mwana ndingada kuona hana dambudziko.
ini wangu mwana ndiwapa dambudziko, saka ndichaedzawo kutsvaga kuti chii chaida kuedza kuitika ipapo kuti kuberekeswa kwaakaita mwana uku ndingapachenuro sei, ndichaedza kumira naye. Pamasvondo maviri aya mama, musikana abva kuberekeswa, abva kuita sezve sezve, tinoziva kuti vamwe vatombotaura navo vanenge vaine nyaya dzakafanana neidzi vanoti aiwa wedu mwanawo kubva paitika chiitiko ichi akatanga kubuda mukaka kana kuti akatanga kubuda mvura, akatanga kurota aine mwana uya akafa, zvinhu zvakawanda wanda zvinenge zvichiitika zvichitenderera pamwana anenge akafa. Wenyewo mwana hapana chati chatanga kuitika here pamasvondo maviri aya etikatarisana nekufukurwa kwaitwa mutumbi wemwana? Ndinotenda ipapo, ndinopadzwa kuda kufara napo ipapo, nokuti mwana wangu kunokukumba. Mwana uyo akanga akangoputirwa uyo rudo rwake pakati pangu iye neni rakanga riri shoma. Mwana wangu anga achirerekera kuamweni wake zvakanyanyisa, achiti ini ndinoputsa imba yake. Karohero kese kaaita zvese zvaaishungurudzwa zvezvaaita izvi anga asingazvioni. Ndaionawo kunge mwana wangu futi ane zvaakamuitawo futi papfungwa dzake, asi ndinotenda Mwari vakamupa simba rokuti akwanise kufumura zvinhu izvi kusvika akanotaura kwamambo dambudziko iroro. Akasvika kuroudza mambo kuti inini kutaura kwandiri kuita kuno kubva taenda kumakuva, ndine misi mimwe yandirotomborota ndine mwana wangu ndichiyamwisa mwana wangu. Mazamu angu anosisidza kuratidza anoindura kuti ndikugadzira kuyamwisa mwana dambudziko iroro. Chokwadi ndakasanganidza naro kubva ndabva kumakuva ikoko. Saka ndinozvitenda noti mwana wangu anga nedzimwe sikireti dzaanga asingakwanise kundiudza achivimba amwene vake, asi ndinovimba kuti Mwari vane chokuita naye mwana wangu. Payese zvaaita kana zvese zvaaidi izvozvo ndinomuregerera, nokuti ndakaona kuti akusi kuda kwake. Ndinoona kunge vane zvavakabata futi paropa remwana wangu kuti tipesane nemwana wangu arerekere zvakanyanya kwavari, asi ndakasina rudo rokuti mwana wangu akakwanise kuwafumura saizvozvo. Asi pari zvino ari kuwafumura saizvozvo, achitaura zvese zvinova zvinenge zvichimunetsa panyama yake. Akakwanisa kunoudza mambo saizvozvo kuti ndinosisidza, ndinorota ndine mwana wangu mushure mekuti ndabva kumakuva uku. Alright mama, tichipendera kuti ntaura hangu nemusikana chamungade imimi kubatsirwa nacho nemhuri yeZimbabwe. Takatarisana nedambudziko ramatarisana naro kuti iko zvino musati matotanga kufambira nhau dzemusikana kuti munyatsonzwisisa kuti zvii zvakanyatsoitika, uye kuti muzive zvakare kuti kufa kwakaita muzukuru kungofawo njere nerwa Mwari kana kuti pane ruoko rwakabata ipapo. Rubatsiro rwamungade nderwakaita sei? Inini rubatsiro rwandingade pakuziva kuti mwana akafa nei, hongu ndingade kupaziva but handidi kupanyanya kupatsvaga, nokuti mwana ndivavo, ivo ndivo varidzi. Uyu mwana wemukuwasha nodai kuti baba vacho taigarisana panzvimbo imwe chete, chokwadi taita pfungwa idzodzo toda kupaziva. Vangazondiudzawo zvavo vabatsiri kuti chinova chakabaya mwana ndechakati, asi ini dambudziko riripo randingakwanisa kumira naro ini ndere mwana wangu, kuti mwana wangu agone kubatsirwa pachiitiko ichi, agone kuchenurwawo semunhu anonzi akaenda kumakuva, kuti hapana here chimwe chinhu, nokuti vamwe ndozvonza kuti vanhu vakatemwa nyora, vamwe vakadii. Saka ipapo ndopandaakutyira kuti maybe mwana wangu anogona kuva akatemwawo nyora dzeusiku, mabasa aya kuti ayabudirire handizive papa handisi kugutsikana. Saka ipapo ndopandingakumbire kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire kuti mwana wangu agone kuchenurwawo ipapo, agonewo kusarota nemwana wake. Kana pane chimwewo chihwande chakaitika ndogadzirisawo mwana wangu kuitira pamberi apo mwana wangu asasagadza nedambudziko iroro. Ndiwo shuwiro yangu. Aiwa, tinotenda mama. Regai nditaure nemusikana tinzwe kuti pavaigarawo kuchaita kuti azofunga kuti amai vake ndovada kupunza imba yake. Zvakare zvenyora zvamuri kutaura izvi ndiye anogona zvakare kuzvipindurira panhau idzodzo. Mazvinzwira emhuri yeZimbabwe, ndakagara namama vari kutaura kuti aiwa inini ndine kushungurudzika, ndine kurwadziwa kwandiri kuita pamusoro pemuzukuru wangu akanga aine 3 months akangofa, asi kufa kwaakaita hatina kukunzwisisa. Zvakare takuda kunomuviga muzukuru aingovhura maziso, aipisa temperature kuratidza kuti achiri kufema. Zvakare muromo wairamba kuvhara. Asi chikunyanyondirwadza ndechekuti vana mukurungai vangu kana kuti vamwene nanatezvara vekwakaroorwa mwana wangu vakazotsvaga nganga yavakaenda nayo kurinda kwatakaviga muzukuru, kuzonosvika vafukunura vakaisa mushonga, vakataridzisa mwana wangu kuti aiwa chitenderera utarise kwakavigwa mwana wako. Asi pachivanhu chavo vari kuti ukatarisa kurinda uri mudzimai anenge abva kufirwa, unenge waberekeswa mweya kana kuti mutumbi wemwana iyeye, zvinova zvinozokunetsa neramangwana. Even kumba kwacho akuzogarike nekuti mwana anenge achidzokera iwewe kuita sezvinonzi ndiwe unenge wakamuuraya. Iko zvino vandagara navo pano ndivo amai vaanotida Ishe, asi toda kutanga nekuti nematambudziko kumhuri nechiitiko chinosuvisa kuti mwana ane 3 months anongofa vanhu vasingazive kuti chii chaitika pamwana. Kuzosvika zvakare chiri kunyanyorwadza mhuri ndechekuti
akafukunyurwa mwana akavigwa patsva nehama dzekumurume. Rekatitaure naamai tinzwe kuti chiitiko ichi pavakaenda kumakuva semhuri vakanzi chii vachitanga kutorwa pamba pavo. Mama makadi makadiyo tiripo nematambudziko akaoneka. Ndanzwa mama vachitsanangura kuti makatorwa imimi naamwene venyu nanatezvara nen'anga mukaenda zvakare kumakuva kunoita riberia kuviga mwana kana kuti kumufukunura zvakare pechipiri. Pavakatanga kukudzai amai zvichida ndaamai kana ndibaba vakati kudii tiri kuenda kupi uye kunoitei? Vasina kundudza kungondita ndiri kuperekedza tiende kusango vanhu asingazoti kuenda kunoita sei kusango kwawaitaura pataenda kusango kuwe tisati tabuda pamba akabva vati gendishidzire gogo achitora mukadzi wanzvadzi yavo akabva vashidza vauya achinge auya vapinda vichida kubuda atezvarangu akabva ati ko mukuenda muchisiya badza munoendoti musina badza vapinda muimba ipasaidhi yepamba pavo inorara vaenzi ndomuimba maakapinde mumo akataura zvaakataura bva tinge tabuda bva taenda akaenda pamberi ndaamwene wangu gogo vachitiira n'anga yavo kuti uya mukadzi wanzvadzi yavo inandiri kwekupesira kumashure takava takasvika kurinda kwemwana n'anga yavo ikaita munamato paguva remwana inge yaita munamato vanditi sumukai minogarira pari ipapo pachuru vandaenda vandagara vakasara vakafukura pese mainesi akamuti bvisa uso mukadzi wanzvadzi yavo ndiabva abvisa uso pamusoro n'anga yavo ikatora badza bvayachera ichinge yachera pekaoneka kusvika pamutumbi wemunhu vakabva asiya badza vashidza pese mainesi bva vafukura nemaoko abatsira kufukura bvati achisiyai n'anga yebva yasara bva yasandurudza mwana amwene wangu vatora mushonga vapa n'anga vaisa mugomba n'anga yeye mushonga uyu vasunukisa musoro nokumakumbo nemasaidhi memwana vapedza vafushira nebadza vadzosera uso pamusoro akabva vabvisa jira renhunduro vanditi chiuya udhonzi vandadhonziswa jira vandafamba distance vanditi chicheuka vandacheuka zvikanzi aureta ndii bo vataenda kumba svika kumba hapana zvaakataura vanditi achiendai zvaita vandaenda kumba ndozvino zvakaitika. Asi musati maenda ikoko vamwene kana natezvara pamusha ipapo makamboita here kadare kekuti kuchazouya gogo vachazotibatsira kuti tinofukunura mwana timuvige zvakanaka? Hapana zvandoziva vanobvira vandiudza kuti kuchaya n'anga nozvezikana naiyo chete nani vandisina chaakandiudza kuti gogo vachauya ndakatongoshamisika vachitondishedza chindoti handei vachitonditawo ndogogwa ndati aora iti murume wenyu anga asinawo kumboudzwa ndizvazvo? No handizviziva kuti anga amuudzira kuti haana. Asi muchigara pamba ipapo pamusha ndanzwa kuti mama vaiti maigara muchinetsana muchirovana zvisingaiti vamweniwo vachiti mudzimai uyu hatimudi pano vachiita kukakaritsana. Pane here mumwe musi wamunorangarira imimi kuti pane zvamakaonawo pamba zvinoratidza kuti pano pamusha pandasvika kana kuudzwawo chaiko kuti pano pamusha pamasvika hatiite zvekuenda kumapostori asi isusu panapa tunoita zvechin'anga tunoita zvechivanhu? Hapana munhu akandiudza hapana chandiziva kana chaakanditaurira hapana. Saka mama ndanzwa vachiti imimi maitombofunga kuti zvichida ndovada kuparadza imba yenyu makazoita sei ushingi hwekuudza mama kuti pane pandatakurwa ndikaendwa neni kumakuva zvakazofamba sei kuti muzoita ukama naamai? Ndakangobva ndangonzwa kutya nazvo bva ndangobvunza mukadzi wandakabvunza bva ndavaudzawo kuti vanovati tiende kumakuva ndozvaindanoita kumakuva. Alright, ndazonzwa kuti makaenda kumadzimambo nhasi zvakare maenda kupolisi maita here nguva yekuonawo kana kuti yekuonana navamwene venyu vanatezvara pamwe chete nambuya? No handina ndaona nomupurisa chete ndobvira ndaonana navo vari kumaseuzi. Nezuro kudare? Nezuro kudare takaonana ndobva tikapedzisira kuonana pakasara mumaoko emapurisa. No nhasi handabvira ndaonana navo. Muchionana kudare ikoko mashoko kana kuti shoko rakatanga kutaurwa naamwene wenyu kana naatezvara kana nemwe hama yamaigara nayo kana kuti yakakupoteredzai kusaidhi remurume wenyu amuchiri kurangarira ndeye kuti kudii? Pakataura natezvara wangu nahandisipo kana vamwene wangu zvaakataura no handambozvinzwa vairamba aiti pekutanga akabvunzwa mhosva dzavo vakanga vachidaira vaazochinja zvakanzi aiyo handisita kahadaenda nofukunura yongochinja nyaya dzavo
saka nyaya dzavo dzanga dzisiri straight ati pamwe abvuma pamwe oramba chokwadi chachanga asingabudisi chokwadi chavo. Manje zvino ndanzwa mama vachiti vamwene vanenge vaine bundu kana kuti vanenge vakufungisa kuti muroora ndiye azotaura izvi kuti tizobuda pachena kuti ndo zvatakaita. Kumba muchiri kugara here? Kumba kwaamweneku? Handisi kumba kwaamwene, chiri kumba kwangu. Ndokwandichiye vamwene handiende. Asi ukama hwenyu nemurume wenyu iko zvinobva paitika chiitiko chese icho wakamira sei? Ukama huri kubva paitika chiitiko chabvana kunetsana kwatiti taita. Mutori raiti zvenyu? Ndiri raiti. Mashoko amungado kuudza kana kuti nokusungwa kwaita amai vangu tichagarisana sei vakauya Andrew nesamba musi waakauya kuno vakarohwa nechiitiko chemwana itanzi ndokufumura amai vangu murume wake ndakatomunzwa achitaura kuti rusiya ndiaurira nhau iyi pangosvika gogo vangu aabvume ipapa amene tokamuputira chirudzi imba yake anoida zvisingaite but haina kwaitoenda imba iyi haina kwaitoenda kusvika kwayaitapa nokuti izvozvi amweni akatone godo murume akatone godo chero time pachamisikidzwa chimwe chinhu apa kuti kana mutumbi wemwana waparasa tsarukana apa amisika apa chanzi aita sei mwana wangu nokuti apa chaari kurwira apa mwana ndiye aenda nhasi uno ava anobvisa shoko kuti mwana wangu asaroora vakatotsvaga mukadzi kunoko akatsvaga kupi ikoko vachiti mwana wangu ari kuuya papi nemukadzi ipapo vanhu vese vanozviziva veruzhinji pano imba yake haina kana imba haina kana runyararo imba yake haina handi kunyepa kana mukabvunza amane shamwari idzi vanokudzai ndinganyepe ini name vemunhu bvunzai vamwe bvunzai uyo mwana wangu uyu akagara kumucheto mutsvuku mwana wahanzvadzi yemurume wangu iuyo kana apa idunzvi muzukuru wangu akaona uyu ndimhama munin'ina waamai imbomubvunzai iye uyo akudzei kana ivava vagarisana vakudzei magariro anoita hapana kana unit hade kunyepa eredza sonhu zvisingaite so sandotaura kuti akaputirwa maybe akatopiwawo zvokuti asaite rudo neni izvozvi kutongomudza kuti kanseras mapurisa nezvaimukombekeza kuti ibva pauri papa nawi hatida kuramba tichitonga dambudziko iri izvozvo anokombekeza kuti hanzi nyaya haina kupera kana kuguruve kana kumozambique kana kupi ndikusvika saka kana vachikombekeza kuti ndiri kusvika wada kuponda ine nekuti ndini ndikumisimudza musoro ndini ndikumira nemwana wangu nawi akanga iri secret sei azobuda nhasi anobheja tezvara vake ari mukonguyu akapaparadza nawo mota neziro face so achibodza nawo kuti makanofukunura sei mwana wangu saka chiro kuti ndii makajaji mwana wangu achiudzana pamberi pamapurisa achikhanzira mashoko naatezvara atezvara akati ndichaisenzera nawi kana mamvemve ndichapfeka kana 2 years kana 5 years achipika pamberi pamapurisa izvozvo takwandikuita bhegi remunhu remufi vanoana ari kumba kwavo vakarirambira bhegi remunhu rinoenda kuamai vemunhu ndikapinda kuti mwana wangu hazvisiri izvo zvinova zvaitika izvi anotoenda kunondiururira kupi ikoko pari zvino so ndiba ndikoda kuti nechiitiko ichi ndopaari kuuya zvishoma neshoma kwandiri asi vari pakati pokushungurudza hapana kutanzi kugeza vakanyadziswa namambo kuti bhegi munoridii bhegi remwana munochekera bhegi remunhu vakachekera bhegi remunhu svika riri dumbu nhasi mukuchekera bhegi remufi sei musina kuendesa bhegi kumubereki waamai vakatadza kupapindura ipapo vachibheja pamberi pamapurisa izvozvi upenyu hwangu uri mukati maoko ndongoraramawo nenyasha ndichauraya pamusaka pemwana wangu inini kuti mwana wangu akona akugarisana nemwana wangu mwana wangu akabva ipapo ndikuona kuti mangange mazhinji anopera hapana mabatiro achambondiita toti mangange mazhinji anenge adii taseparatana apa akaramba ari pepapo inini takamboedzana mapurisa ndikasvika kuvarova nechiitiko chokuti kuramba achirova mwana wangu atezvara vemunhu ndakavarova shuwa ndikana mapurisa akabvisa $60 US find ndichirwira mwana wangu kuti mwana wangu angarwandira mwana komana pano daily mwana wangu aneta kurohwa ndakasvika zobatikana kwera noipindira nhau iyoyo ndikanorova ichi atezvara anova mukurungai wangu hapana musade kunyepa nhau iya haibvume kuti handigare zvakanaka musanyepere Andrew nesamba akatomudza kuti wandinzvenga apa apa Lucy apa wandinzvenga haaburitse chokwadi chokumba kwake kunyepa hazviite izvo zvikansira ndotobva notanai nhasi ofisa in charge nezuro tichisvika mupurisa akamudza kuti ibva pamba apa iwe unorarama nevanhu varoyi ava sei unourayiwa anodayira nguva iyoyo yaanodayira achibva ipapo hana yake hamene zvaaneta akangoaona so asi ndiropawo kutenda kuti ipapa akakwanisa kunourura sikireti anga asingafanira kutoiurura sikireti anofanira kutourura ini naamai vake kuti amai vangu ati zvakati
kana uyipi anaenda nosungisa inini kumapurisa iso kumutsura kumurova apa so kuti zvawaita zvandizvo andina nosungisa nemapurisa vanhu vese anozviziva iyo haana kana day kana 1 nofana negore nehafu 2 years nemurume wake anorohwa each and every day haana kana musi wake ana kana mapurisa kodzero dzake hadzizivi anobheja ipapa achibheja neusiku ndikana mapurisa achimhanyisa vanhu neusiku achimutsvaga neusiku kuchichena anenge anaye murume wake handizoti akajiswe apa urure ipapo kunyepa kansera atoedza kutotaura kuti handisi kuda kuzonzwa dambudziko iri futi ndida kutaura naye musikana kuseni ofisa nchaji chaiyo nyagonye andifonera akati musikana ibva ipapo achimuudza anogara kumabra mupurisa wamambo nesecurity wamambo secretary ibva ipapo kusvika nanhasi vari kuita hasha dzokuti vachibva nyaya vada kunosungisa inini asi nana sendi rake rakaita ndakadya kundonosungisa ine robvisa ine faini richafira mwana wangu pazvadai pane paakuda inini kundochimira panguva yaanogara zvakanaka mwana wangu kuti achinditeerera vakamutendesa dhabrene ndaatombondida hauye padhize vangu nakuno kutsika chandotumira munhu ipapa chitiko icho changatotumira munhu ane 3 days kuti ene munaudza maitira ndanditsike futi pamba pa ndosaka chitaudza ndikuparadza imba yake ini nokuti akayakunondorwadziwa kuti ko iwewe unowa uri kuramba uchigara veruzhinji vatorwadziwa kana komitisa itoramidza naiwe uri kuramba uchigara imba yako kumba kwababa wako kwakaita sei toziva kuti tiri vana tiri vabereki hongu togona kutadzira vana asi haubheje kupika kuti handife ndatsika pamba pavabereki vangu nokuti ndikuda murume vakanditadzira chichakaita mama kuti usaurirane navo chii chavakaita chavakakanganisa chauchiri kurangarirawo chaunoti 1 2 3 mama handitsike pamba pavo futi chii vakaita sema naimama muchitaurawo nemwana wenyu zvichida kana mazotuma mainini vakambokwanisa here kuenda kumba kwemwana kuti vanonyatsobvunzisisa kuti pamakareswa sevabereki ndepapi inini ndichitaura naye nini taure chokwadi chokuti chandakamuresvera apa anonyepa anoti baba vangu vanovari pano ndio vanohanda nawo kuti vakandituka vanondiudza kuti handizi mwana wavo hongu ipapo ndiro padaira kuti baba vemwana vangadai vakatuka zvisho vakatadza ipapo kuudza mwana mashoko yayo vakatadza ko pari nani panogarika zviri nani neupenyu hwari kurarama kuti arambirire pamba pevanhu panenge achipondewa usiku nesikati dhani kuuya pamba paunowa wakachengetweyo kusvika kukura nhasi baba wane chimiro chokuudza kuti hauzi mwana wangu asi havasi kukuponda havasi kudii saka unongotaura shoko iroro chibaba wacho akamukumbira ruregerero vakati ndinokumbira ruregerero kumwana wangu ndakaresva asi bundi ro anoramba anaro sei anoramba nebundu asingate bundi iri nemurume wake ari kuramba nebundi iri bundu ranoramba chirova dhei iri nemurume wake kuzosvika ende inosungiswa nemukwasha sei asiri kuita bundu sei asiri kurwadza kuti amai vangu vari kusungiswa nemukwasha murume wangu haana kana tiki yaakabvisa amai vangu nhasi vanhu vanhu vakuteka bhegi repreparation nhasi unoyi rudo rwakaita sei amai vangu bva kucotton paunoona dumbu kusvika 9 months chokutanga bhegi remunhu rinenge rine cotton rinenge rine spirit ndo zvinodiwa saka asvika kusvika kucotton haana kana kwaini rake kana makorokota akati pamurume wake hapana kusvika nanhasi mwana aenda kunoparara handirespected havandione kuti semunhu ndikataura sezvanoya genga rava kuuya kuzondirwisa pamba pangu handifanira kutaura saka mukona kana bhegi remunhu handakwanisa kuritaura kuti ndinova ndikuda bhegi remunhu ndakatyira nyama yangu asi bhegi randakanobvisa mari yangu bhegi racho rakatonongedzera izvozvo ndirangu rokumasowe murume wake haana kana koini yebhegi raakanotenga kuti bhegi remwana rinongedzere mbatya dzemwana ndirangu shangani bhegi yangu yandaenda kumatimba nekumasowe ndo randakapa mwana wangu kuti arongedzere chi mbatya dzemwana saka imba isina kana rudo imba imwe yekungomanikidza kuti chero ndakagara andione kunge ini kumutadzira kwandakaita ini kuti angatosvika kuita bundu rokupika kuti anditsike ko izvi zvaanova kuitwa izvi sei asiri kuita bundu zvichira kuti mwana wangu akajiswa ipapo akaurayiwa brain nanhasi ndinopaona nanhasi panondirwadza kuti vane zvavakamuita kuti vagona kuzomushandisa sekusvika kwaita nhasi toti vamweni natezvara vazobva kumapurisa vosvika kuti aiwa muroora wakataura gure redu wakataura secret yedu aisafana kutaura chidzokera kumba kwenyu usiri kuwirirana namama pachafambiswa sei uchaita sei unouya kumba baba havana kukumbira here uregere haukwanisi hausi mwana wangu pane imo yakaitwa namama here kana kuti ndikuya kuno kundozvane ndisingada ndidi kuya kuno ndogara ndega
kukura kwese waigara panapa namama? Ipapo ndopanda kudzoka pakuti uwo uri kuti nyangwe ndikadzingwa kumurume ndinokwanisa kutonogara ndega. Chiri kuita kuti iwewe usade kudzoka pamba pana amai nababa chi? Zvanondiita kuti zvandisingadi kuti ndidzoke panapa ndikwanise kuve ndidzoka panapa. Vanokuita sei? Vari pana mama, I think baba vari. Ndichiita panapa kacho ndokane ndisingadi. Kamubatiro kwaunenge uchiita vanokubata sei? Ndega ndizviita ndega zvangu ndichichengeta ndega mwana wangu kuti ndichigara naye handikwanisi. Vanokubata sei? Ndopandiri kuda ipapo. Unhu wacho unoitika panapa pacho ndowane ndisingadi ni. Vane mhosva ndevapi? Titipatsanure vanhu apa. Ndimai nini here vandanzwa ruko? Ndimama here? Ndibaba here? Unhu uri kutaurwa huri papi? Ndikwanisa kubata uya. But ini kuti ndikwanise kuya panapa handikwanisi. Ndakaona pekugara ndogara ndege kuti ndoendigasana handikwanisi. Wakamboudza here hama zvichida vana tete kana vana sekuru vana mbuya kuti inini pane zviri kunetsa mufamily mumhuri? Handina. Izvezvi wawirwa nedambudziko sekutaura kwatiri kuita muzuva ranhasi raita kuti tisvike pano kuti mwana akashaya akafukurwa. Uri mwana mudiki unenge usingazoti zviri kufamba sei pachivanhu chedu. Ende uri kuti iwewe haukwanise zvakare futi kutaura nana mama nana baba, hauna kusununguka kwavari. Zvino poitwa sei? Wobatsirika sei? Takatarisana nenhau dzese dzinogona kuzoitika. Semwana hauzozive zvinozoitika kumberi. Unozobatsirwa sei? Iwe usingakwanise kugarisana nevabereki vako zvakanaka. Kana kuti wanzi zvikubatsirwa ndisisina kana basa nazvo. So ndine mwana wangu ndogara nehwani handikwanisi. Mari yangu ndiyati kufamba nayo izvozvi. Kwese Mwari papi handikwanisi kugarisana. Ingawane ndikuita rudo hwangu. Panodiwa mari, panodiwa chikafu. Zvese ndiri kutenga. Zvese ndiri kutenga pasina ini nhawida yanga isina kusvika apa. Yangomutsitsira baba. Pari kudiwa mari chikafu munzira ndotenga. Nemari yangu aisika nechikwereta aisika nayeye. Ndichiedza kuita rudo nemwana wangu kuti mwana wangu apinda nedambudziko. Kubvira pamwana wake wokutanga akamitiswa mwana nefamily ndikatora mwana ndikayamwisa inini. Arowa gumbo nemota. Rudo rwakakosha ndichifamba naye kusvika kuBCG mwana ndichiita zvese kusvika mwana wake kusvika akura ikozvino ane 3 years. Nhasi uno ndopaangazotorawo nemurume aitawo mumwe mwana. Mwana yena nhasi ndinomuda zvakadaro. Ndira mwana wandotsaura. Andira mwana wandorega kuteka na preparation. Ndofamba dai ndisina rudo naye kana baba wavo akarowa gumbo nemota. Dumbu rake rine 8 months rokumitiswa. Asi ndakadzora moyo wangu. Achiitira tsvina somukadhishi asikakwanisi kana kusumuka. Ndaitakura kadhishi kachinobvisa tsvina nemaoko ndichirasa mutoilet. Ndichiedza kuita rudo nemwana wangu ndopandaifanira kunge ndakaomesa mwoyo wangu kuti mwana wangu andirwadzisa. Anoamitiswa, anoadii, asi ndakaregerera. Zvinowanika mwana wangu. Imba yakanaka inobva kunashi. Nanhasi ndingoriwo naye mwana wangu ndichikokuta matambudziko ake. Saka anoti handidzoke sei ndoti padambudziko ini ndopandotakura chete. Pakana pasina dambudziko vana vangu vese vana vangu vese vanouya pano vazi handidi zvokumanikidza zvokuitiswa zvinhu nesinga nditi handikwanise wemugare navo amundimanikidzira chikudzita ndipinde bhizi ndogara ndega. Munozokwanisa here kuwana zvikwanisiro zvokuti mugare nemi? Ndokwanisa kushanda. Ndidi zvokumanikidza ndigare navo. Hapana kujisiwa, hana kujisiwa wambuya, hana mchonga akashandisiriwa. Dana mchonga akashandisiriwa ngasingambona urura iwawo. Urura mwana akakumula kana kuvhaririwa. Hana kujisiwa. Alright. Tichitarisa izvi mama, ndambonzwa muchitaura zvekuti kunocheuka kwaakaita mwana hazvibatani here kuti kufuratidzwa kwaunenge wakaita kana kuti kuberekeswa kwaunenge wakazoitwa kwekwe zvinogona kukutera zvakare zvokuti mwana anogona kutadza kuteerera vabereki. Ndo zvaagara vari here sisulusi kana kuti zvatozotangawo manje manje? Ipapo pakusateererana amba kugara kuripo ipapo. Nokuti ndikatotsudza inini anondudza ndomwa mushonga kana kuenda kumapurisa kuti ndikatomutsudza zvehasha zvezvo ndikakarudza zvise mwana kuti ndikurova ndada kumurova ndanzva hasha ndipinda zvisiri izvo ndinomurova zveshuwa nguva yakatosimuka akatonanga kumapurisa.
kunosungisa inini mai vake kuti mai vangu vanditsudei ndikadanga ari munhu ane pfungwa aita asati papa mwana wangu wokutanga mai vangu vakaita rudo ende akapindwa nemiedzo arohwa nemota pazebra cross apo mumvuru ndo pandaifanira kunge achitambura ipapo nyika ndapaita sati mwana uyu achanga achitambura but ndakayanana nemwana wangu ndikaratidza rudo iwo baba vacho anototi ndibaba vacho anoatsitanza anondimuita handisi vake ndio vandaifamba nawo nesuku ndikasvika ukaranda mwana wake ndikatoyamwisa inini mukaka wangu mwana anga negore 6 wake mwana achiberekwa ndikanotestwa ini anga asikakwanisi kana kufamba kana kudii akagara mumba kuBCG ndofamba renge riri svava chera ndakana mota yaari ndaienda ndiri ndini ambuya wemunhu ndakatakura mwana maoko kuenda kuchipatara ndosvika ndoita zvese zviri kudiwa ikoko kuchipatara ndina amai ndini gogo ndaitomubata mwana ese mwana wangu ndofamba nyika inopupura iyi vagere panapa vanopupura bata mwana ndichichinja zvese manepu zvese ndichiita svika manesi akanditesta niisai gogo mwana mukaka hapana pamuchasura nemwana kuno kuchipatara mwana mudiki sho ndaibvisa mukaka wangu pamwana aiuya kuno kumwana ndichiratidza kuti mwana ndichisvika kunoku ndichiwachira amai vemwana vanova vakagara paari bhaketi redhodho ndichisvika chitsumudza chemba chaitiwa mumba kuenda notaya kutoireti vaningira vake vese hapana munhu asina kumutaira chemba pano asi ndotadza kuziva kuti godo racho ranova ndakamutadzira ini nemwana wangu nderei anozondida pamatambudziko chete akaomarara saiyoyo ndopanosvika pedyo neni godo ranova inini ndakamuita ndienda kuchechi ndofunga ndotomborerwa kuchechi mwana wangu ndiromure dai ndanga ndisina rudo naye ndaibvisa here nemari yangu ini nhasi patikufamba pese ndotenga chikafu tidya tese ndamutenga chikafu parudo wamari pese mari yaidiwa kwamambo izvo so mari yechigaro 20 years ndaibvisa inini iye kushanda kwaakaita kwese hapana musi wandakamuripisa kuti mwana wangu ndiripe nekuti ndinova ndakatambura naye ndikasvika kukaranda covid ichitsviridza ndisiya vangu mwana anoyamwa kunokumba achirara vangu mwana kunokumba ndichiramwisa wake ndiri kukaranda ndichidzoka mangwanani zuva rodoka ndosvika tozoyamwisa futi vangu ari kunokumba irudo pakati pangu ndichiedza kuti haangaende ega mwana wangu anova nemwana anonga ane chii but ndinova ndakamutadzira mwana wangu zitadza kuziva kuti chandakamutadzira kana chaanopika kuti mai vangu izvozvo tida kuenda guruwe nhau yake yekumitiswa kwomurume yakasvika guruwe koti vanhu vanoiziva akachajiwa 8 years pajeri murume akamitisa ndini wokuzoti musunungurei makore awandisa munhu ane mhuri munhu ane chii mwana wangu anotadza ipapo ndipandafanira nge ndakaomesera mwana wangu kuti mwana wangu handina chandakaona handina chandakadii but nanhasi rudo neni haana haone rudo rwangu rwandinomuitira pakati pomwoyo wangu harione mwana wake izvozvo anogara pano ndinokurura ini kana hembe dzemwana wangu handipe mumwe munhu hembe mwana kana chikomana chigotwa ndotosira iye mwana wake kuti ipa mwana hembe dzapfeke vanhu muzukuru wangu ndinomuda anokura mwana ndichichengetana nemwana wangu ndichiita zvakanaka but handizive kuoma mwoyo kwaakaita mwana wangu kuti pandinova ndinomuresvera ndepapi ndifanira kuita mari ndikadona mugomba konzesheni nestress ndikada kufa konzesheni ndichidona muzvidhina handichaona ndaita chadzimira makomba anga akazara mvura ikanyiwa zvidhina nevanhu nguva ichirima akazara mvura yakandisvika muhuro ndinaye ndikada kufira mumvura asi ndichifira mwana wangu ndiri pakati pokufamba naye chichienda kuchipatara kuti mwana wangu amitiswa ada kutestwa ada kudii asi rudo naye kuti ndinyatsoona kuti amai vangu ndiye hwani mwana wandaona pavana vangu ndinofanira kuti ndine vana vashanu ndakaita vana 6 hwani mukomana ndiye akashani 2 years 8 months ashaya mwana iyeyo uyu number 3 asi handisati ndaona kuti ndine mwana anova ane hunhu kunge wauyu vese vana vangu togamuchira tosheyana sefemiri izvozvo anotumidzira munhu kuti odza maimbaira kuti endai muna odza maitera kuti handitsike pamba pavo but padambudziko iri handina kuita 3 days ndindakubvisa mari yangu ndindakuchifamba naye ndindakuchidii saka anoda munhu akaita sei anotaura mazwi anondibata pakati pomwoyo wangu asi ndinodzora mwoyo wangu kuti handingasunge bundu ndina mai ndakabereka hazvinei mwana wangu achadzidza ndofoma kukura kurowanika hama neshamwari dzo dzotombomudzora ususadaro ndimai vako ndichibati anamba akasinga bundu ingadai ndine mwoyo wakaipa paakarova gumbo nemota aifanira kunge akafa ashayewo but ndakamira naye kusvika gumbo iroro ndikamupepa mwana wangu 5 months 6 months svika ndikapedza mainjection ese mwana epolio mwana wangu anova akagara pano pamba asingakwanisi
famba kana kudii tanga nawe kukoti famba paanoda kudonha nemadhondoro ndamugama ita mushe mwanangu unozviparadza gumbo ndikuratidza kuti mwoyo wangu ndinomuregerera kuti mwana wangu hongu pamwe ndingave ndinomutadzira asi ndinokumbira ruregerero kumwana wangu kuti mwana wangu ningamwe ndakakutadzira nyangwe ndisingazive bhati paripo mwoyo wangu handifanire chakashata ndikakuona kuti chakashata handitadze kukutsura seimba yaagere imba nematambudziko handinakana kwaini naye murume wake kubvira auya kuzomutora kuno kana kutara mwana kwavakaita hapana kana kutara mwana ndinozvininipisa ndichira nyama yangu handina kutarwa mwana wakane kakwiyana kawo katikitika kadaiwa kakwiyana kawo mwana okutanga kwekuzotara mwana pachano chedu tonzi tinotara vana mwana kana aberekwa mwana okutanga kwaambuya unoenda kunoita chivanhu mukuasha but handina chandakaona ndinosimudza maoko kudai asi ndakazvidzora ndikazvininipisa ndikada kuomesa ndikada kudino ndiri munhu ndoenda kumasoro ndotoona kuti imedze vanhu pano paakanditeya regai ndisunungure ndakasunungura mwoyo wangu ndikamuti ngaye ndikakwiyana kawo kadikidika kadai ndokakana kupfa hapana kana mari yemakorokota hapana kubva atakura mwana wawo ndakavaudza tine mwana wenyu denda randiri kuona ane kakosoro mwana achiberekwa kakosoro aka handisiuza kuti kakosoro kei amene kuti makaita chiwanhu chenyu here kugasva makarapira here kuchi vakadaira taidza karapira ndokandakaona mwana aikura zvakanaka ndakaramba kuti mangwana pachazoitika futi miedzo apa yakafanana iyo ishi saka ndinoona akageza maoko ndikati ngaaende for free handina mari yandinoda kwaari nokuti ndinotyira nyama yangu ndikada ndimbate mwana wangu chiti mukwasha chauya ipapo ndandakati ndimbate sokudzingwa kwaakaita akabata zvinhu nemari yangu inini ndiyo ndikatenga $40 pamwoyo pangu ndakaudza hama dzangu tikanzi mari iyoyo mukwasha anofanira kutsiwa nekuti akatodzinga mukadzi akare dumbu rine gadziriro harisi rufu asi nokuona kuti mwana wangu anoti ndiri kupaza imba yake akaenda kumunamato mwana wangu akandibata minamato kuti amai vangu dati vandisunungure achiudza vanhu kuti amai vangu chio vari kuramba kuti ndiende pamba pangu inde ndazviona kuti oo ndizvozvo ndava ndasunungura mwoyo wangu abva wauya ndikakwenda kwakati mari handina kana kureva kuti ndibhadharei handina kana chandakada ndakaudza kuti ndiyo adzimai venyu asi mwana mutana uyu handimamuonawo handina dambudziko kabe endai munochengeta mwana zvakanaka mwana aikandidzaniwa mwana achirovana akatombosunungura dhara mwana muchari mwana akadonha pasi achirovana ndikabvunza nechimiro chokuti munoorwa nemwana mangwana muchatsitsa mwana mangwana mwana ipa matimbo ekurovana achatagara kumwana mamupusha zisirizvo mwana achatagomera muchatauraya mwana ndiani mureva muchabata apa ndiani mimukurwa mega nemwana pamunorwa muchiita zvamunoita zvozvo vanhu vekombo nesatadza kubatai muno mwana anenge ari papi mangwana hatida vanhu vanozotibata uroyi ende zveshuwa kusvikaona vaitorwa nemwana iyeyo vanayo hapana zororo imba pake izvozvi nhasi kutaura kwandikuita kuno murume akanovatodza vamwe amai kuti handakabati kana ndine bundu pakati pomwoyo wangu mai vangu vakavharirwa kubuda kwavo kana kusabuda kwavo amene ndichataura iswa naana amai vangu ona amai vangu avharirwa ichi chitwa chokufukuna chemwana haasi kumbochiona dai ndakandiri ninji ndakafukuna kutakura demo ndakatemewa noti mwana wangu haana defense kuti ava ndaamai vangu ava ndichibva ti anodefense amai vake panotadza amai vake anodefenda kana pavachabuda izvozvi uyu kuti pane chakanaka kana kuhama dzavo izvo tandafona hama dzeanzvadzi yacho afona achifonera sisi wemurume asi kuti amai yangu asungisiwa handingi navarume ari kuzoti amai yangu asungisiwa nemuroro akoma angu asungisiwa saka vese ava ndo pavachaita rugare kuti vaufara kuti hama yedu yasungisiwa ndoti yakafukunura mutorwa ndianovengewa kuti wewe ndiwe wakauya wakatipa urura zvipi ndiwe wakakonzeresa izvi yakanga iri secret iwe wakabva wazviurura saka pamusha pakadara ndode ndikatangarira muchaji office chayo vakadhira nyaya iyi ndinawo phone number uchimudza kuti ibva pamba apa mwanangu audiwe iwewe hakusi kupfurira hakusi kuti haisi kansera vedu vanove vachitaura vekomiti muno munopapa yakaita nhau ichibuda pakutanga payakanzi yabuda ivo vachidaira pafukunura ndova ndakatuma vekomiti ndikati ndinokumbirawo patataura nhau iyi ende munotora chi mwana wangu adzokere kumba ndokuti ndakutona situation yokubva makaita mwana wangu asina rugare ngaadzoke mwana wangu kumba auye kumba nokuti apa mwana wangu achaurayiwa kana kuti inini ndichaurayiwa nokuti tiri kuramba takagarisana pamusha wasingawirirani hapana kwatiri kuenda pamusha pasingafanira kuwirira ndofanira kuseperatana achiri mwana mudiki achaonawo ndichanamata kunashe achaonawo imba ine rugare imba ine zororo waraiti inini ndichamusiya saizvo nanhasi usiku nesikati mwiri wangu avatopera pakati pana totombosimba takasasamuka mwiri wangu 2 minutes ndinangara kuti nhasi mwari vachati vatonga ndafa kandofuma ndafa mwana wangu achirarama upenyu uyu
wokuti pamba pake apa kana mwana anosvika achakwanisa kuchengeta ndepekurwa chete. Sisi vake akatorwa kudhara nemurume wake. Ndinaye first born yangu ya 98 akatorwa kudhara nemurume wake uyu, nekuti ari kutsura kuti sei muri kurova munhu ane nhumbu ine 8 months, munhu akurwa bamunini musadaro, achabara mwana zvisizvo, munhu abatwa BP kuchipatara, muri kumuroverei? Akabata mwana wangu first born yangu, mwana wangu ane murume wake, akamurova pakamberi pemurume wake, akati nda kuchora ruoko kana gumbo kana chii, nekuti haufaniri kunditsura iwewe. Mai vako pano akandirova pai mai muri 2 muchibatsirana namai vako iwewe. Mai vako akandorova baba wangu. Saka nhasi ndinoda kuti kuchikora pesa pandaitoshuwira kuti ndingakubate sei. Watsura akarohwa mwana wangu. Vanhu vakasimba kutodziura kutobata papi, vakatosimba murume wake. Mwana wangu mwana mudiki mupfupi zvoti hapana chimiriso changamboenda nemurume wake akarohwa. Uye aripo. Ndifamba zvinomufadza ini kurwa kwandireitiwa nokuti airwadziwa, daiona kuti amai vangu ndikuvarovesa, ainzwa. Sisi wake akatorohwa. Abva kunorohwa ipapa pachiitiko ichochi ichi chaitika chisina kana 3 days. Akabva apiwa dhora nemukoma womurume. Mukoma womurume akauya kubva kuDhawundale. Amenewo mhosva dzake dzakaparama kuDhawundale nebhasikoro parefu Dhawundale. VaDhawundale nebhasikoro. Amene makamboisha nyauri kuti Dhawundale Harare nebhasikoro kuuya kuno. Auya kuno nebhasikoro. Ari kurarama ari muno. Achikuita uno mari chabva aenda pavana vangu vakati 2 nemukoma wake. Mukoma munhu apati bamunini hamisi kubika nhasi mai Grace. Zvikanzi hatina muriwo. Hamuna muriwo zvikanzi zvikanzi ndipeiwo kadhora ndipo bamunini ndirotenga. Sabamunini naamai nini ndirotenga murotidye. Zvikanzi handina dhora. Murume wako yachipinda dai naye Grace ndaikupana. Mukoma uyu mwana wemukoma wacho apati ndinaro dhora mai guru. Dhora iroro amupa vakanotenga muriwo vakabika vakadya. Akazomuka amenoti zviriko here kuma 5 papera 3 days. Akuchimuendera kuma 5 o'clock usiku kuti ndoda kuti tirarane tiite bonde tese nedhora randakakupai mai Grace. Ndautsiwa dhora rangu 2 times achimuendera mwana wangu 5 o'clock usiku kunze kwakunoedza achirimunokera kuti ndauti tiite bonde tese ndakakupai dhora rangu, munofanira kutsiwa dhora rangu, munofanira kudya dhora rangu. Asi uyu kutitambira akatambira achiti sabamunini. Kusvika mwana wangu akarwadziwa akasvika kuudza murume wako, bamunini zviriko here? Bamukuru vari kuya kumba kwachindishungurudza 25 vari kuya kuti vanhu vaite bonde neni. Kundipa dhora kwena asikazoi ndichatsiwa nebonde nanga sazoi ndichaita sei. Chokwadi bamukuru vari kuya achindidaro inini chirudzii ini handisi kuzvifarira zvaari kuita. Ndobva audza baba wake anoatera. Atera audza kudaro. Atera akati ora ndazvidza chero uchigona kuzvirambira mwanangu. Zviri raiti zvauri kuita izvozvo. Akati ora iti. Ndofunga akagara mwana wangu mazuva 3 mazuva 2. Muningina abva abvunza kumukoma kuti komukoma munodarirei kuGrace? Muri kuti mimi munova mukuda dhora nekuti mukuda bonde neamai guru. Hamusenda mai guru here? Mai guru vakati abvati zvikanzi mukoma yabva atsudziwa nemuning'ina anova murume wako. Mukoma akati abundu akasangana nemwana wangu achienda kuhuni kwakereke pasango. Ane vaning'ina vake uyu akagara padhoo akatora demo raangana akatanga kumutaira kusango kuti wakaudza sei bandiki wako ndaukurohwa pano. Akarohwa mwana wangu pasango, kuvhuvhiwa mwana wangu kurohwa nemukoma wemurume. Mwana wangu zvese chiitiko chirimo, mfungo dzakachizviona. Handizvo ndio imba yacho here kana uchitendera murume wako kuti arove mukoma wako? Mukoma ndaamai. Simba racho anenge achiriona kupi? Pane munhu usabvisa kana sendi anomurova. Inini chaiye ndindatosara izvo noti inini ndikadzikakawo dzangu ndadei ndakatorwa kudhara. But andoda kuti inini kanadzikaka ayo ndinofanayo. Handirove zvokudaro. Nokuti ndenge ndakushandisa simba rangu tokazotora mwana wangu uno wakazodai wakazodai. Ipapo shotofanayo ndodzosera zvishoka ramatombo ndinomhanya. Ndodzosera. Saka vanotozvona kuti uku kumukata. Zvotodena ndiri munhu wemanga-manga. Dei ndakatanga ndiri kutorohwa. Akauya pano nemukwasha ndinosvika pana chituka apo. Vanotuka apo. Vanondidza hure. Wakafana ame yako hure. Wakadii achituka mukwasha nharaunda yese achiunzviwa nevanhu. Ndoenda ndotora mwana wangu dzokera kumba tatsona kuti tukisa nemurume. Mwana wangu ndopano tanzi ndini kupadza chi? Ameti zviriko here mai venyu vachituka nemukwasha. Muchinzwa chokwadi kuti mai vari kutuka apa. Mukoma venyu orohwa. Orohwa nemurume venyu futi. Pasina reason. Ndimaya mwana wangu atsana. Anongomuda zvakadaro murume akachisekerana nava. But ndikanetawo veruzhinji reZimbabwe ndimauyawo kudari. Kana ndaneta sapa taneta handikunyeperei. Ndotambodzorwa nechechi. Ndichamugeza mwana uyu zvokuti
chaanenge awana kana chaanenge adini chasvika pakurwadzawo saamai ndine kodzero dzokusunga bundi iroro kuti achatsvaga kuna amai vake vaachanomira nawo nokuti handidi mwana pamatambudziko chete. Paitika matambudziko ndopanouya kwandiri ndotakura matambudziko anorema. Apera matambudziko woenda kune munhu wese. Saka ipapa ndinofirawo sei ipapa nechitiko chakadai kuti mwana wangu anorohwa ini ndotukiwa pano apa hana kana vanoverenga tana ndokurovai musha wese mukwasha uyu abereki wacho ndiwo ati kurwisana nawo kusvika taenda kumakwasha tatase mwana wangu otadzada kugasa nemunhu yeye ndichasvika uende pakusungawo bundu veruzhinji ndichasvika pakusungawo bundu saamai kuti ndekuti ndinorwadziwa uyu ndichazomugezawo maoko kana zvaanoti anomwa mushonga soutana kwaanoita aiwa sekuya kwaamaita imimi kana akasara akamwa mushonga muchapupura kuti amai varusiye vakageza maoko rusiye akazvibaya ega handisungiwe nemapurisa nokuti vaizhinji vadoko vachizvona ndakutora temiki ndichimumwisa kudai kumuromo kwake azvinwisa ega maererano nokuomerera pachinhu chakashata ndiyada kuzvipfudza asi ini upenyu hwake ndotoushuvirawo zvakanaka nenzira yekuomera pfungwa saka papa ndonenge pangandibati ava ndiosavira apa amai apa pasvika ndiosavira ivava ndiwakaviga ano apa kuti vamwe vayanga kudzeyo kuti zvizere pachitiko chaano ende vachikudza igariro yemwana vese vanopupura vanomukuona ivavo hapana imba ndiri kunyepa asi wangu mwana maybe anoshandisa hame kuti akubereka kunorwadza takura naine manzi tigere muvhireji imwe chetu chingoti nhasi arofa nhasi atuke paanotoita dzimwe nguva tosvika pamba pake chitonzwa chitorohwa papa kumubvunza wangu mwana pakaendu nesamba ipapa akasvika kuzviramba naiwe baba wako wauya wangochitukiwa kutonzwa kaurire chiyo kaita akasvika kuramba so chitiko chandatonzwa nenzeve dzangu kuti mwana ndozvaari kuitiwa wataurira akasvika kuramba nyatsa pazere vanhu kana handambvira ndiro saka andobatsirika sei imi mune mauya kuzomukuta muri vechidiki ndikada kuonai mutori neshuviro mutori netarisire zvakawanda matodzidzawo zvakawanda tiri basa pane chakashata pane chakashata munomvume kutokansera munomvume kutomonesa kuti izvo hazvidai ringave basa ringave dii mwanangu munin'ina wangu kana ngave basa kana ngave dhirevha wechikorobho anditokwanisa kuti anene no andikudawo basa monditsvagirawo basa ikoko kuti ndikwanise kutambadzawo upenyu hwangu nokuti kugara kuno kuti munhu uyewe nemi muchiri wechidiki motokwanisa kutomubatsira but shiro yahaana neshiro kunongedza kuti amai vangu chaivo iyeyu ndimukadzi ndiwo akatumidza kuti anditsike pamba paamai vangu savira wake anova ndiamai vake but chanova chandakamutadzira mwana wangu nhasi ndinozvishairi ende ndiye hwani mwana anobvisa shoko rakashata ende kada kuona shoko rake rakashata ndichaticha vamwe vese shoko iro rinondirwadza kuti achaticha nevana vangu vese vari mashura kuti mai vedu tinovaudza mashoko misine nguva asi handiite bundu ndinomuregerera asi ndinozosvika kuzoita dzimwe nguri ndinohakira ndiri munhu wenyama pachitiko chakadai tinofamba shuwa dzimwe nguri takaseparatana tichienda kudare ndosvika kutomuonesa chitomudza kuti paipai vakamboende zvakati paipai nhasina mari yangu ende kada kuiweka mari yangu yandova ndakatambudzika dai kusvika pagumbo kusvika pari zvino so ndichienda kukweta mwana haakwanisi kuibhadhara ndichimentena utano hwemwana wake ndichimentena utano hwake ndinova ndisina kana chandakawana mukuramba kusvika nanhasi unova chindishungurudza asi handikwanisi kumuti tsiva mariyo handikwanisi paomerwa papo ndipandotangira ipapo paomerwa pane mwana wake sechitiko ichocho akaudzwa nezuro mapurisa aripo sokuti ibva pambapa zvinorwadza sei kutopinda imwe imba imwe chete nemunhu wasungisa mai vake haunzi kutya naye kwakakuponda usiku anokupunza usiku kuti mai vangu iko zvino zvavapo izvo zvovaisi vaenda mabasa vanakomana vese vamuka vakagara pamba neshira chito chinyatsoziva kuti uyu ndiye asungisa mai vangu anokufungira mwoyo upi kokana kutora temika akakudira mumvura haadiri unoziva kuti mapindwa nani munomu aiwa tinotenda mama sisi Lucy ndifunga mashoko makukutu ari kubva kuna mama akuti ivo ndakashingaira kubva muri mudiki dai ndanga ndisingakudei ngokuurayai muri mudiki kana dai ndanga ndisingakudei sekutaura kwamuri kuita kuti baba vakati handisi mwana wenyu dai takaita dzimwe minzi kubvisai mumhuri asi tinokudai sevabereki venyu ndosaka muri kuona tiri kushingaira kuti izvezvi amaenda zvakare kunoroorwa pachitika chiitiko chinotyisa kana chinosuvisa chekuti vana amweni vazosvika pakusungwa nenhau dzekufa kwakaita mwana kuzofukura kwavakaita mukaburisa secret yekumba kwamakaroorwa amai vari kuti ina handisi kuneta kufamba nemi zvakwamuri iko zvino kuti
moregerera amai ndanzwa muchiti futi pamba pano pese amukwanise kugara zvakare nababa zvichidawo nemasisters yenyu kana namai nini vandanzwa vari kugara pano avo mukati imimi amukwanise kugara pamba pano hachazoti imimi ndimi zvakwamuri kuregerera muri mufambira zvakare zvakanaka mberi neupenyu hwenyu sarudzo yakwamuri iko zvino mafunga kudini mashoko ese ataurwa namamai ndofunga kuti mashoko akadzika dzika kuti mukamanzwa mega munonzwa kutya decision kana kuti sarudzo yamakutora kubva pane zvataurwa namama zvese yakamira sei? Ndinogara ndega ndiri zvogara nawe nanhasi muchirongora mavitogara mega chete ndiri zvogarisana nawo ndinogara ndega ndichishanda ndegani kana riri basa ndoenda kubasa ndoshanda ndichigara ndega nemwana wangu ndichengeta mwana wangu. manje ngozi yaamai yakaomaka Mama ndisukuuda zvogarira nawo ngasandimanikidze kuti ndigare nawo ndisukuuda zvozvo. aiwa tinotenda sisi Lucy Basa ndoshanda ndogara ndegani ndichishanda ndichienda kubasa kwane ndichienda ndichigara ndega pamba pangu ndichengeta nemwana wangu ndozvokuti ndichibikidzana nawo ndidi. iko zvino muri kutomboshanda Unoapa ndamira kuenda kubasa ndogara ndichishedzwa ndonauya ndibisa kubasa ndoenda zvogarisana nawo. ndiri kunzwa mama uchitika vanhu vese ava vari munharaunda muno manotombokutsiurai kuti aiwa ava ndaamai musadaro kowai zviri kuramba zvichidzokorodza zvekuti munenge muchishungurudzana naamai muchivakandira makobvu ndisingadi ena ndiri kuita zvinhu zvandisingadi zvodondiitisa zvinhu zvanenge ndichinoita zvandizvidi handizvidi zvoitisa zvinhu zvakumanikidza zvinhu zvanenge ndichinoita zvazvidi ndoda kurarama ndega ndichigara ndega kana ndichibva kuno ndichienda kugara kwanenge ndichigara ndichizviraramira ndega ikoko hazvina basa. ipapa musunyatsopataura kuti chii chakanyatsoitika sawira mukwanise here kuzovaudzawo muchivande kuti zvii zvakanyatsoitika kana kuti makatombovaudzawo? Handina munhu wandakaudza nditaure handina munhu wandokwanisa kutaurira kana ndichitongobvawo kunoko ndichitongozvibviro kuno ndichinorarama ndiri kumwewo samwe ndinoenda ndichizviraramira ndega ngekuti ndichirarama tiri tese ayo amukwanisi zvakaoma muri eZimbabwe ndikutaura nasisi Lucia manzwawo mashoko emakukutu anga achitaurwa naamai vavo kuti aiwa inini saamai ndichasvikawo pakuneta inini saamai ndichasvikawo pakuchengeta bundu munoziva ngozi yaamai ingozi yakaoma tamboedza kutaura nemwanasikana kuti aiwa kaona amai vari kutaura ivo kuti wakasungisa vana amweni nanatezvara wataura iwewe nhau kuti mwana takanofukunura mwana pakaiswa mushonga zvakazosvika pakuti changamire vati aiwa nhau iyi inodawo mapurisa ave involved wakuramba zvakare uchinogara nemurume yeye murume wako ane vabereki wavakasungisa anozozvigamuchira sei panhau iyi yesei ari kufungei mupfungwa dzake sekutaura kuri kuti mama vari kuti vatombonzwa runyere kupe rekuti murume uyu ari kuti ndine buntu pakati pemwoyo wangu vari kuedza kutaura newavo kuti aiwa kana zvadai chimbouya kumba umbogara mhepo itange yafura titange tagadzirisa nyaya asi mwana sekunzwa kwamaita ari kuti handikwanise kuti ndidzoke ndigare pamusha pababa naamai nekuti vane zvavakandikanganisira zvekuti ichocho chigumbu ndinofa nacho handina wandinokwanisa kuudza dzingava hama dzangu angava sawira wemhuri kana sawira wangu chaiwe pedyo handikwanise kumuudza secret yandinayo pamusha pano tizosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe tiri kuno kumvurwi kwatati aiwa regai timbofambira nhau yemwana ane 3 months akafa akazosvika pakufukurwa nana amweni nanatezvara pamwe chete nambuya vanonzi ivo vakabva kuguruve kuzoisa mushonga kuti aiwa tiri kufukuna mwana uyu kuti tinyatsomuviga pamwe chete timuvige zvakare zvakanaka atarise kwakanaka amuke azvirwire tiri pano paZim News tichiti chesarai.